Ndakamira ma comments guys. Ndakamira ndone ma comments enyu. Thank you Beverly. Ndabandona ma comments. Ndabandona ma comments. Thank you Beverly. Uyai guys. Guys muzo ndimutsa onda kavatela. Muzo ndimutsa onda kavata guys. Ipa panga ndakatovata. Mondi mutsa ndikuenda kubasa usiku. Abasa usiku. Ndakada tuka ndimbo vata kusvika kuchi 3. Kuchi 2. Yes Samantha. Dendo bandamuka. Saka ndamuka manje. 2 hours tiri pano. Ndobva ndachinda kunogeza. Nokubika. Ndobva ndanzi mukudya. Ndikutodya kuda ndiyo breakfast ne lunch amen. Andizivi. Ndikutomwa titi handikutomwa brunch. Tea handikutomwa. Because ndakararaka kutomuka. Saka pana kuti ndoti 2 minutes 2 hours ndinemi. Ndobva ndaizvozvosa wangu uri pastove. Ndobva ndapedza pana ndoti kunogeza pakugeza ndobva ndati pakubika ndobva ndati kubasa. Hanza kumutira mafoni Sandra iko ndanchakudziri ndendiri offering nokuti ndingakukudza kuti musaka ndipinda mune makatobata madhetsi munenge muchingofona apa ndakavata hope checheza ndakavata hope ndamutswa nomwe munhu andimutswa ndikusisimeli muri kuya nguva yani makati rasimwenda usiku ndaperegwa muziva ndaperegwa ingatsaka wakatobata shift yangu kuti vanda usiku saka masikati vakati vanouya live ndabva ndaperegwa guys ndikatora iti apa andimutsaudari ndikamutswa ndichagona kuvata ndamboda kuzama kuti ndimboti shwazvo 1 hour kuchadai bgai dzichauya hope ndangotsamwa nechemumwoyo guys kuti patasika zvakangooma ndatomutswa kai kuti ndichavata hope dzedza ndichati hadzichauyi ndimana kutega ndichitomukangu hanzi brunch it's magi itori tea lunch asina ngotega ndicheka cupcake t-shirt ingori cupcake tea nachitodya zvangu nepoloni dzekumachaini dzekumaindia dziya poloni dzavo dzinonaka zvokuti poloni dzokumandira chitongodya vangu hadasitomboda kuti ndikuti hanzi tell them kuti England it's no play. England is no joke, it's no play. Saka ipa papa nditungodya yangu zvokuti nimwe kapeti ndibate hura ndizoda kudya chaiko ndakuenda kubasa kasadza kangu katikitiki ndoenda kubasa kuenda kubasa nenchingoma zviko ndinozongoma coffee ndoti energy drink toilet ndowa kuchipisa kudai ndinowa nekumwa 2 liter rangu neCoca-Cola guys ndonyazira nezi 2 liter rangu guys ndonyazoti mazi ice block aimona kukangopisa kudai ndechitingoti dzvutu kunotoyedza aningari muchiflaski ka handimozati maflaski ya guys vanhu vane zvimaflaski zvedu yesi mamadha vangu how are you mother gaindise maoko maswera seiko dhuve mbisi muri seiko vana dhuve vese vana mai vedu vana mama aiwa tinokudai maoko kuisira imimi vaira dhuve vese ndaona mai vangu mucomment section ndikatomuona ndikangowa dhuve chete ndotongofunga mai vangu vasikana kungowa munhu ane radhiyo ndobva ndatofunga mai vangu vaidada nemutupu wavo vedwe mumba medu manga makasadzwa mbisi kona to kona chero ati yaingove black and white ende vaida mutupu wavo saka hey ndakangoona vanhu vanonzi vanadhiwe ndobva ndatongofunga momsi wangu andimana hanzi muri kumutsa kana nti pakati pevhiki here mavaleka is during the week nendakatovata ndega vanonga achinda basa makuseni vanoda basa makuseni vanotanga mabasa vane vatimetable avari right vana kufanana nesimani of 4 vakaenda kuchikoro saka vanoshandira from 7 to 4 ndoona 7 to 4 kana vasitoshandira kumba isusu majaha saka pakaipa aiwa shuwa namajenjenje vakati wandei vana momzi vangu muri seiko guys saka pakaipa izvozvi usauri pastove apa saka tatirega talife yacho ndabva ndatongomuka ndikatirega ndiuye asi 2 liter rangu rinozondichovha usiku hwese ndakashunura zvangu siku hwese ndichingoridzatsa asi 2 liter haikona it's raining Penny tsvaga something to ease that headache. You can't go ku night shift une headache because musoro unoda kuti uvati unozokonzesa kuti urare so kurara pabasa iwo unoketa madzira cho ite no saka napane chinhu wachafa kutodzidzira iro zikoko iro nema ice blocks chiororo ukawasha hope zvoda kuya kuda unongoti tuanire chitonora hope dzese dzinoti why dzotisa kuti ai andoona but coffee yekutanga
chiwororo inokuchovha kusvika kuma1 uko wakati bherengende antiwana then kuzvi2 handi kutanga kuda kuya hopeko ukazoti energy drink unoedza wakangosvinura 74 vatopedza ufunge isu vasina kudzidza tichimbogoingekwesha tirimo animona tiolitaeko kuzero iya chaiko tiolitaeko kuzero akoko kuzero ndoida zvisingaiti guys hesikani mother Judith muri sei saka guys tiri pano tina guest wedu ini nyaya yakatara chokwadi handisi kuiziva nyaya iyi nokuti munhu angoti ndoenda palife so kuti ndichabvunza ndandakatovata futi time yafona iyoyo saka kuti ndichabvunza zviri kufamba sei apa ndakutsva nechinhu ndakapfeka ichi kuti zviri kufamba sei handina kuda kuti dini ndibvunze ndangoti tinozviwira pano right asi tisati tamudeedza kuti ataure nyaya yake pano gonai manje pane imwe nyaya yanga chinzi ichi pane imwe nyaya yanga chinzi ndoda kutaura kuwhatsapp asi musandibudise palive haisi nyaya yamufundisi ava vataposta ava ya ivo vamufundisi ava guys ava vamufundisi vari pastiken ava pastor pastor vanonzi pastor ani guys vandapuvapuvo vauya ava vanonzi pastor ani ava vari kustiken kupage uku ndosaka ela uchina kuti ndinotofevha chi kunwa zvangu zikoko rangu rutonera coffee haisi right every day haisi right zveshuwa especially pa heart up pastor vaya guys vanonzi vanodesa kumumira vanonzi ndikwanzi pastor niko ganibodza kola ndokufonera atomirirani pastor vanonzi pastor niko vanonzi pastor mai mbodzokera pastori pastor vanonzi pastor mubingi pastor mubingi guys prophet mubingi pastor mubingi ya pastor mubingi nyaya dzawo dzachizozara kudai guys pastor kubvisa post $150 kuti ndibvise post rega ndibve ndangotaura pavanhu kubvisa post is $150 anditika nyaya dziya dzachizopaila kudai nyaya dzavamubingi asi ndinobvunza guys imimi munenge makambonyararirei munenge makambonyararirei guys muchizati zvinhu zvakadai zvikuitika mumachechi why will you be quiet momirira munhu one anenge auya achitaura zvinhu imi hesilas tindepyakulas tindekutsvaga iwo ndaida kutite ndiri nemari zvete rine cash hauchandibati ndokusiyira namba dzangu uri munhu akaita sei kwe to make money. You are a blogger, I'm a blogger. Let's do something last UK let's cook something, yeah, let's make money, right guys? Chinzwai saka prophet mubinga nyaya dzawo dzachihosara kudai prophet kubvisa post 150 kusataura nezvenyu $300 handi muri kuzviwa prophet kubvisa post 150 kusataura nezvenyu $300 nokuti nandeni sinambotsvaka nyaya dzenyu imi ndi muri kubika mama uyu bhinzi dzenyu kuchechi handika handisirini ini changu kungoaleta vanhu kuti ndo zviri kuitika kuitira kuti pavanouyawo kuchechi kwenyu vadini vauye vachiona yesi masiziva vari alert kuti ndo zviri kuitika kuchechi handika saka muchechi umu guys apparently muri kunzi mune huori wakanyanyisa muchechi handika I don't know how far true it is handika disclaimer I don't know how far asi nyaya dzazara dzakamubinga kwai vanoita ini ndatozovatsvaga nhasi kuti ndivaone vamwe vanenge vakapfeka gauni so handiona kuri kunzi ifriend yavadunamis hazvisi kureva anything izvozvo ndiva dunamis akatendukira guys tafadzwa akatendeuka we all know that saka ini ndiri kuti ifriend yavadunamis kureva kuti ifriend yatafadzwa paanga achiri vadunamis ndodanhu akati changamuchanga munaika tinoda pano padhayariza pasi pemadofo ekunyanya kudaro tinoda vanhu vakati changamuchamu ndepe maganvosta pano antika ndepe street wise saka muri kundibata handiti muri kundiwisisa vamubingi ishamwari yavadhunamisi kwete yatafadzwa handi muri kunzwa tafadzwa is one person dhunamisi is one person saka dhunamisi wamunoziva yaya ndiyo shamwari yani yavamubingi kwete tafadzwa muri kubabata here guys? Are you getting the sense? Tivambirane mberi ichaya muchibata itichanga muchikurumidze kufambira mberi muri kupawisisa here kana kuti hamusi kupabata tinenge tine magrade 0 sika tinyatsosanangura magrade 0 z tisanangura chikurevei muri kupawisisa here muri kupabata here guys? Are you getting the sense? Tite move on
Shamiso waibata. Kuva mwe muri kupabata here. Ndokwenda kuendera mberi kamusiri kupabata. Muri kupawisisa here. Chiera ndinonata hauna kupabata ka. Chiera dimama hauna kupabata. Hauna kutopabata. Chiera watoluza focus. Nekungwara kwakaita chiera apa waluza focus. Mapabata handiti. Vanakera vari fast. Mapabata ka. Hanzi siri ma 1D. Guys. Kwai saka simeni mune worry. Ndinawo. Worry ndinawo chaiwo. Ndine worry. Ini kana ndakuposta kana ndakubvisa saka munondibhadhara here kuti ndidle. Dodle. Asine ndatotaura kandozobvisa muposta sei ati nyaya yacho yapana pakana ndazobvisa posta sei pana singasazive. Nokuti ndimi munondita ma stupid. Ndimi makandzisa ta worry. Munondita stupid. Kana nchiyo nenyaya mondituka. Monditukira boti ndine godo navanhu. Handichika. Saka I have to be tukwa guys here. But at the same time I have to laugh. Handizvere guys. I have to laugh. Ndiri pabasa. Guys. Naiwe tichire unoka ndikavhunduwe kwa worry. Ndiri pabasa. Ndinoenda kuvipa zvinhu free of charge. Munondishauda kundimhemhaidza. Handiti kuti enda kuna naye chitisori makamboya here naye duchureyo papose kazhinji ndiri spot on. Ndinenge ndiri spot on kazhinji. Handingouyi. But munondimhemhaidza. Kana zvobuda muti mopinda muzvikoni makamboya here mukati sori izvokwadi. Hapana. Saka ndiri kuti kubvisa post 5 ndatimariga zvega kutanga ndatimari 300 500 mene kuko ndataura 500 $300 kubvisa post 150 kustopatana nezvenyu 300. Saka nyaya ndiri kutaura guys ndeyekuti vanga vari friend handitika yava Dunamisi na Tafadzwa vave vanhu 2 vakasiyana. Chireganisana ngurire magrade 1 FIR vave vanhu 2 vakasiyana. Before Tafadzwa handitika akanga ari iye Dunamisi, akanga ari 2 in 1. Aive Dunamisi. Tafadzwa ndokutendeuka ndokusiya mabasa aDunamisi aita. Haachadi kurinzwa stairoro. Handitika haachadi kurinzwa stairoro. Ndokusiya mabasa aDunamisi ndokunotendeuka ndokubva atora birth name rake rinonzi Tafadzwa. Saka anoshandisa tsari kuti Tafadzwa. Saka kana chiti Dunamisi ndinoreva mabasa akare. Handitika saka uyu prophet uyu ifriend yemabasa akare atafadzwa. Ifriend yaDunamisi uyu akarasigwa kure uyu kuEgypt uku. Uyu akasara kuEgypta ndo friend yacho. Handiti munoziva kuti Dunamisi aita sei? Hani munoziva Dunamisi before atendeuka hamuziva kuti Dunamisi aita sei? Hani munoziva? Saka friend ya prophet ava. Anoona ifriend ya prophet ava. Saka birds of the same feathers guys. Kuchechi kwai kunoitika mabiribidi. Kuchechi ina handizoziviwo zvinhu asi regai ndiverenge zvimwe zvezvinhu zvauya pano. Handitika let me read. Hai Sisimeli, nyaya yekwamubingiyo inotoda kutoposta ka 70 nekuti mutomboita live mavictim abudikire. Imbavha idzo vose ipfambi amai avo anova mukadzi wava mubingi vakafurira murume kutengesa imba yevabereki kuwadzana. After that tete vakangofa zvisina tsarukano. Ende ivo mai vacho ava vakamboita nhumbu. Ivo mai mufundisa vakamboita nhumbu yadriver aiva driver. Apa chingochani hacho mai vacho kubira vatendi ukanzwa vachiti uya kumba ndikunamatire nejira urorwe unotoenda asi chabuda hapana. Ma 1 and 1 anobhadhariswa mari refu asi chinobuda hapana. Ini ndiri kuverenga zvinhu zviri apa guys. I'm reading zvakanyogwa apa izvi ndozvo zvandiri kuverenga izvi. Ndozvo zvandiri kuverenga handitika. Saka kuchechi kuri kunzi kuri kuitika machiripitiku ma 1 and 1 mari pasipetsoka zvinhu zvandinotaura everyday muchindituka. Handizivi kuti munoreve ndabhoikana seki ndichona umwe madhaizi achitikonzi maiwekani ndingatichomhanya kunobuda mugrupu rababa. Saka makanga muri mugrupu. Saka muchiri kutoramba muchijirwa mari nekukomatita kwandinoita pano anyway.
nemuromo wangu wakutobhenda wakutostroke nokutaura every day ndichikuudzai hamuteereri moti ndirege kubhadharisa mopengai hazviiti hazvigoni nokuti munondishandisa I bring information kuti guys apa panenge parinzi zvikuitika mari inaenda isi yangu ndeyako handiti asi unenge waishandira zvichirwadza ndosaka tizonzoka kuti takadhirwa mari because inenge yakurwadza inini before sinowaindisa mari yako ndinenge ndatombouya ndataura kuti guys apa hapana kujeka hapana kujeka apa musapfuure nepo imi mototaura kuti iri zizimai iri zimbuya iri pakona iri rinopenga who is she mari dzedu handiti makati regai tibigwe last time ndakanzi rega tibigwe fair live 99 ndakaudzwa kunzi rega tibigwe worugwadzwa papi mari dzako here fair ndakaudzwa ndiyandokuudzai iko zvino kwakwai maifundisi vakamboita mimba ya driver ameno ndikolawo uyanyora amen kwai vakamboita mimba ya driver here aiva driver ameno kudii ukaenda kwai unoiuya nejira here ini zvedzimba indovazivirepi ani muna ndikonobuda dzimba dzekuwadzana kwakatengeswa imba handizvizivi hanimaona ndidovaziva navo asi kunobuda chi information asi ndinenge ndatoonera kumberi kuti chechi huku kuchechi huku hakuna kumira mushi asi imimi munotukirira vanhu gist ako kazhinji kacho gist gaizika rinenge riri rechokwadi gist kazhinji rinenge riri rechokwadi rinenge risiri kunyepa asi ni kazhinji gist kana ndichiuya naro pano rine involva mari kazhinji kacho ndora ndinouya naro andingouyi nedzimwe nyaya dzisine dzekunzi kwai vazodii zvisinei mari mukati it's none of my business andimaona hazvinei neni dzisina mari mukati dzichihure kana kuti it's none of my business but pakaita game rekeshi ndinouya pano ndokuudzai kuitira kuti nokuti munoda zvinhu munoindako munotoregwa mari andi ndinokuudzai moti motuka yenyu mozonobigwa yenyu mari mozodzoka muti takabigwa mari saka chiti try live handishandisiko zvino I refuse ndakamakore ose aripo here akambonzi nameli kana kuti ndikubvisire post ndipo kana sendi kana aripo usumudza ruoko apa uya ndikujoinise life akamboina meli kana vanhu vaingoya simeli ndinokumbirawo mundibvisire post mwana mai ndaingobvisa ndakanyanda kuti usazvipani ndobvisa this time kutanga nhasi sei ndati mari mberi munhu shuri because imi hamudi kunditeerera saka makore ose kungoshandira mari uchingoshandira kutukwa aiwa guys kungoshandira kutukwa this time toita zvinhu wonditukavo ndobhadha kwavo neyaninga aizigwa posti munodligwa yenyu mari dzenyu kana modzoka mouya tofambira mari dziya mondipavo 10% yangu kuti zviite fechero mukazondituka ndipo handina kana basa nazvo animaona so ndo zvatiri kuda kuti tionesane papapa saka go at your own risk kwaprofeti mubinga kune vachiri kuendako go at your own risk hakuna umwari huriko uko handika ukona muchechi motaurwa zvingo chani muchechi motaurwa dzinumbu handika muchechi motaurwa iyo audio yo evidence enough handika that is evidence enough audio yandabatanidza nepost ndikakandai kuti unyasozvinzwira girlfriend ichigiya handika muchechi imomo hakuna mweya mutsvene unotenderera pachechi yakasviba hakuna mweya mutsvene unofamba pachechi yakamhora ani muri kunzwa inenge yachechi zvayo yasara nevanhu nebuilding ndo inonzi chechi kabuilding asi uvapo hwamwari hwakatiza kudhara presence yamwari hapachina inenge yakainda that is kana yakanga ichitombovepo because mazuva ano igame rekutsvaga mari ringori game rekutsvaga mari chete vari kutsvaga mari vanava kana uvapo hwamwari hwakambenge huripo hwakatiza hwakaenda hakusisina uvapo hwamwari mangosara nenyama yavamubingi nyama yemudzimai wavo ndo inenge chii nokuti bhaibheri is easy kuverenga bhaibheri uri understanda ndoya ndokushandisirai bhaibheri handika kuti ndikumanipulate mundipe mari dzenyu it's very easy hanimona especially when you know the bible handitika you know the bible tatelisha sanoziva bhaibheri uyayo akada kutochinja nhasi yavo achiparidza chavo chako achishandisa mabhaibheri ayaka munotora bhegi anotora bhegi renyu achinda naro but kungoziva mavhesi kungoziva bhaibheri andi muri kunzwa saka stop kuti murambe muchiinda muchinotoregwa mari kana mainda indai ndokuti mundipowo basa kana maramba muchinda indai ndokuti muchindipowo basa antimaona kazhinji kai maprofeti enyu apa ndakati ndichori enemy yavo vanondivenga zvisikaiti vakatondimaka maprofeti enyu mazhinji ari pasocial media apa kana ndikatanga kutaura nyaya dzakadai avadi kana kundiona vanotiza panosara matrue prophets ndiwo anenge ari mucomment section matrue prophets ndiwo anosara mucomment section ndiwo anenge aripo vazhinji anozati tine zvipande hauvaoni vanotiza vanouya panyaya dzemujolo hauvaoni vanotiza vanenge kuchinotoita zvimamiting zvavo kukona uko
kungoti havasi vamwari. Dei vanga vari maprofets chaivo chaivo, dei vakatondikuwadza kudhara. Zvino havasi vamwari, varipo pakutora mari, saka chavanoita hapana. Handei kuTikTok, ayo tichaenda kuTikTok rimwe day, nasi tiri kuno. Hani mazviona. Saka please, hanzi imbotodza kuti Shoni muprofitere. Shoni is a urkureva Shoni Gwetere. Shoni Gwetere is a man of God. To believe it or not, Shoni Gwetere is a man of God. Ndo chokwadi. Shoni Gwetere is a man of God. My jokes akanoita nekudina kudika, but Shoni Gwetere chekuchekoka inda umwari urimo. Hamsati mambeta in close on one naye chete. Umwari urimo ya uya ndiye munhu akatobviswa zvakafanana neni. Ani munondizi moni zati ndiri ndururana nditi mangwana munhu ndakamira pazvo zvamwanchirevesa 90% yevanenge chati kuna zvakadaro aiwa zviti matirapi muroyi uyu kudii hazvigoni ndezvekunyepa chero ndikataura soko raMwari kuda kuti ndezvenhema vada kutoda kuhwanda kuseri kwaMwari vazhinji, asi inini ndinenge ndakatorevesa Mwari vachitondisesa zvemachokwadi. Handika ndini ndinenge nditori Sauro, handika pouwa nhasi Sauro wanezuro aifamba achiuraya maKristu, aiparidza maKristu, asi musi wakavhenekerwa naJesu vakati zvako zvakwana nhasi aiwa. But ndiye the person akanyora the most books, ndiye the person akashumira vhangeri zvekudaro. Saka vanhu vakwana vachasara vachingoramba chingoti zviti because munoziva iniwa munenge muchiziva kwemakore akawanda. Panguva ndoti ndakushanda naMwari munongotaura kuti asenge mazuva ano mune vamangoti inema igame rekutsvaga mari, inema igame rekutsvaga mari, but ndichitoshandiswa naMwari. Shoni ndikutokudzai, ndikutokudzai zvechokwadi. Pana Shoni pepa aiwa Mwari akanishanda imboendai mudhuze aiwa. Handisi kumanikidzai mwana waOdhe ndapindura mubvunzo wabvunzwa. I just answered the question yabvunzwa, otherwise ndasingauyi kuzotaura izvozvo pano. Hanimaona iquestion yangu obvunzwa ndapindura, handika ndokuona kwangu, but iwewo une maonero akowo. Kana asiri man of God aiwa ndizvozvo kwauri, une zvaunenge wakaona. Inini ndakaitawo encounter naye kakawanda, ndakamutsvagisisa chikanyatsa kuona. Hanimaona handina chandakajotana kudii hanzi kuti aituka. Andinoona ndo zvinoitika, unoramba wakundigira zvinhu zvakare kuti aituka aidai, but pamwe anenge akatobva ikoko akatoenda zvachose. Mwari kana oda kushandisa kavanononga dombo chero kushandisa, mufunge mukashaya kuti dombo riri kutaura zvinofamba sei. Ndo zvavanoita, vanochinja pamunoti the west ipapo ndo pavanoda Mwari, ndo pavanotageta, mufunge. Saka zviri kwamuri, andika zvakwamuri. Hanzi machechi maumbrella evaroi, not everyone vachiriko true men of God are there mavaleka. True men of God variko, vazhinji vacho havana noise, saka muvazivi. Havana noise, saka muvazivi. Musuno ya Mwari panapa kana Mwari achida kushandisa munhu pa Facebook avambotori munhu akafanana na ndiani wamunoti avamboshandisa munhu akafanana na Tete Childe, avamboshandisa munhu akafanana na Tete Childe. Kana vada kutora kuti zvinde ku level yekumusoroka avambotori munhu we level akafanana na Tete Childe, because Tete Childe munhu ari tozati munhu ari perfect. Vanonotora the west, ndio vanoshandisa the west of them all. Ini zvangu uya ngoti njangu wondimisa apa. Hanimaona wobva ipapo vanotora umwe wamunoti the west ndiani, wamunoti the west ndiani, vamunoti west vaya ivavo ndio vamunotogwa ivavo mobva mati what is going on, zvichinda zvakadaro, right? Tobva ipapo guys, regai tipe kutenda tisechanza kuna Vhepo Lupa abhadhara mari kumwana wokwai toda mwana uya kuti auye pano. Regai ndifoni, kune vanodza kuti Thomas vati isusu toda kuti auye azvitaurire ega. Anditika saka now inini ndakutongomufonera kuti ataure ega, akuudzei kuti abhadharo here kana kuti hana kubhadharwa. Anditika asi uyu ndasara ne 1 down, asi wandinyima 10% yangu anawo ndipa, ndati ndigare ndataura. Handaupuwa 10% guys. Exactly Penny. A person like Penny Paloshama ndio wanoshandisa. Thomas Chichachi udakuya kuti Thomas ayezotinyenga pano, usatidezere Thomas pano. Thomas ano yakanyenga munhu wese mu comment section. Thomas Chichachi wamuzivi yakanyenga munhu wese mu comment section. Nemwana kudaira ka wadidakidza kwa hado kutora kuti Thomas Chichachi.
marriage iweka right ndianene ane airtime awuyendi mpe number yemwana amfonere kuti uya ku WhatsApp ana utipa tutenda dai zvakandopera kwana ndatotendaka zvatopera akuchina kwaishauya kwana muna ngoti ene maiti yenide muslimi mari yangu yakarova zvavharani because ndipapo ndopakafauni saka ndoisa kupi 350 and 40 something rands yenyu ndoise pindo mdzati ndisire ningi isisa e-wallet kuna ningi owana ochikwa owana ofu South Africa nimaona but ana kudaro because 10% 300 something tototi ipiwa munhu atenge ofu South Africa koko anybody atenge ofu ndongo opa dialysis baba andakupuwa na ndiana ne number uye kuseni ndimpe number mwana amfonere kuti uya kunikikira asi online kuti uri kudiwa uya pa online because angatoti mundu udze kana makupinda line saka ndasina mudza itai fast guys itai fast guys njenanga uya ndimpe number andi afone anongomudza msada aidhuri aitomboitika na 1 rand kungoti usisimenda wakakumirira vari kukufonera alright auya thank you auya ndikupe number thank you Pam right muvuze kuti anzi wakamirirwa nasisimeli kwai yakawanda ichegumi chite iyo antapuwa 34,000 yake saka 340 nayo yakawanda iyo 340 handika kana andipa ini ndikupa umwe munhu ndatenge upo unozati kuno kwaindiri haisi 5 pounds here kana 3 pounds mari iyoyo kunge 3 pounds anda kutora manikikiri mimi kutora matides because ndirichokuta interpret ama enemies nevanhu naiwe unoti munhu anenge ada kubvunzwa mari yake pano palive anto ndi achandifarira kudovengwa saka ndipapo 10%. God gave us the spirit of discernment, my sister. Kwanzi voicemail no. Why? What I took on some butter footy palette. Number and pogda. Kwanzi. Hi, how are you? I hope you're doing well. I'm doing well as well. Since maybe if you're not working today or tomorrow, or maybe when you're free, I have an issue with my boy. I don't know, maybe I'm... Okay, it's a mjolo jokseri. Alright, listen, mwanda funga tunde there's a mjolo jokseri. Kwa mari 3,400. Yes. 3.4 kwa nini kuti 300 kuzandira kuzibira ne. Kuzandira kuzibirira na hivi kwa hivi. Kondiri kufunge kuti 344. 9. Kuti ndiyo yavunduka 3,000. Ndo yavunduka. Hanzi ringing asi kudaira mibari kure nefoni aiwa zvina emsikana lewe my sister ndo yaimdaire kwanziri kuringa iwo ngandipe 10% yangu mari yose iyo 3.4 panokona ndotenga ufa panokona ndotenga ufa kana tobatsira ku South Africa vari kugadzira vari kuita function yavo katovapa vanotowedzera kukavha magepu right. Right, saka achifonerwa ke guys ka mandishika manje tikatanga kuti tiningirire tikatanga kuti tifonere kola wene nyaya yake iye ozouya pakati ndo todini tetanga ovaso uya todi kwa mimi ndadiko nawe mavaleka takungopinda munyaya guys ayo wakangati naye na mara kachadu ndidaira ayo ndifonera vamunetsi ndio vakandivigira musikana ndingasavafonera vamunetsi kuti ko 10%
Hello. Because you could look at justice, same as Mundi Basil to Mariam, you did 10%. Oh, up. What I call like Iribo, thank you very much. Okay, to know for now. Hello. Hello. Muse Ganjan. Aiwa akana. Aiwa shokufundisigwana. Shokufundisigwana. Aiwa kufundisigwana. Mwana ya antori woti yeda asi munokufundisika. Ana kufundisika. Pamwe ari kubasa chete pamwe anogona kuva ari kubasa chete asiri telefoni. Saturday next week. Anza ari kubasa nashitara naye, anzi she's at work nashitara naye. Saka achafona. Nine. Chiro yaro toba zimari yangu yanga yaro. Wachiro mkuma mboisi kwa zimeni mari yanga yatoroba. Ndikacha iwa mari yawi. Ewa 10% doidangu. Alright. Iri boko lande kumberi. Right. And tichimeze baba tikungosora okali guys. Tikungotara zvinhu zvakaipa tega kutara zvinhu zvakanaka. Guys, ngatarewo zvese zvinhu zvakanaka nezvinhu zvakaipa. Andichika tobva tate ndawo vana Libson taona vari mundege ku Ethiopian Airways vachinda ku Indonesia. Andichika saka kwai vaenda ku Indonesia. Saka tinoda kutenda ka vaenda ku Indonesia vana Libson. Saka tinoda kutenda Mwari kuti vaenda at least vakunotangawo life yavo zvakanaka nakawo. Nesame company iyoyo ndiyo yavaendesa ku Indonesia. Handimaona. Same company iyoyo yadzisirawo futi mari. Saka aita ake zvakanaka apa. Andichika. Hello. Hello, sister, how are you? Good, and how are you? But this is Mela, but I don't like the answer. Therefore, now Mr. Mnitz Makai today. Life you have to go to Mr. Mnitz. I'm not going to. I want Niki. Apataba from Musara, who's your chaga, that is a poor life on Rawata, who chaga for YouTube. Huh? And this is, I will check with you what's going on in my life. My life are good delete on Azuka. I will check with what's going on. And nothing was one name. Mira inchita se mira my life I found to chita ka achito download because and shito you and sito you ona. Alright. Zuka kudelete my life guys. Zuka kudelete saka ndisitombo zati chichinenge chitika. Saka ndotozwa nema natombo zvitarisa ina nditarisika ini kuti ichiri kwe kana kuti yaenda live ndisingatarisi. Handozvioni ni guys kana musandota ndisinatombozviona ndangobva koni katopedza. Hanimona. Saka I don't know what is going on. I don't know. Yacho vechi tu ichinzi dzikudelete. Zuka ari kudelete. Animaona. Saka tisikuziya. Ndokumbira kuti mubve ma download ma live kandi chiita mubve maisa ku YouTube because ma live ari kudeletwa. Na ari kudeletwa ma live and ndasikandozvioni tonzwa unachara danzi ma live ari atisikuona ma live yakati yapasina yakati apasina. Saka ndokumbira kuti ipapa ndotoita live vaima totora muchisa ku YouTube. Itosi kuti maidzende ku YouTube. Isati ya delete. Zuka kudelete my life. Ma? Adziko, idzo toto adzina adziko ku YouTube vanotota tatsvaga tadzichaya adziko. Dzakatodelete usati matora I think. Hakuna inodelete usati matora pasi. Pane eri kunzi yava munetsi navheko makatora. Iriko. Kwa kuti haiko wani. Hanzi iriko wani ku YouTube. Kana yakadelete but ku YouTube yatoveko. Saka po ndozati nini timu rangu rangwara vanenge vatotora udhari. Saka zvato hanzi dziriko. Indai ku YouTube hanzi dziriko. Alright, multiple link tozokanda link. Iriko. Alright. Yesi pochera muri sei. Saka ikisi vari mundegezo zvikuita ku Indonesia. Guys, vari kunda ku Indonesia izvo vari varimo kwandango waone munhu andiziva anoshanda kwa Deveko anoshanda kwa Veko ndiye angondudza kuti vari kuenda ku Indonesia ndokwa vabhuruka vachinda. Saka at least vaendawo ku Indonesia. Animazviona. Saka zvafambawo zvakanaka. Andimana ku YouTube wanzi ariko maishosho anzi ariko ku YouTube uyu ariko mari mazimbona ayo vanenge vachida kuenda ku Indonesia kawo ku Indonesia visa riri kubuda uyu waindawo saka vanoda kuenda ku Indonesia visa riri ku Indonesia riri kubuda iri rabuda kai riri ku Indonesia ngati ngotara zvakaipa kai singatauriwo zvakanaka iri ku Indonesia iri rabuda iri
ine kuindonesia iyi rabuda visa saka vakaenda kuindonesia saka vakaenda kuindonesia guys ririko kunoshanda zvekuindonesia guys ngandibvunze kwai kuindonesia unoitei kunoshanda zve handiti munozati vanenge vawanikwa hauendi usina kuwanikwa basa aiwa mashi handina kana email isina email edanotoflika ipapo hakuna email takambonyorera imwe akataura kuti technical error kune matechnical errors angariko of late email ikauya tinotoiona apapo pakatimburese yapakashaikwa danotadza kuona ndigiri anomona kuinda kuindonesia guys zvakafanana nekuinda nekuanzi mukuseke mo blessings ukandibvunza kuti ndikuseke ndikungonakigwa kuzvi iwe hauzivi kuti hauzivi kuti inini kana uita kuti kauda kuti zuva rangu risore riri bright nditanga ndaseka hauzizivi asi mazimba asimba ndingamekara kudrowa ndingamekara kudrowa zvokwadi mnyaka kudrowa denga guys asi tofara kuti vaenda kuindonesia sachoitia sachoitia guys yatiuraya nokusengai wakana guys vakutsvaka zvakaomazvo vaenda kudiaspora guys vaenda kudiaspora guys indangodziwa I don't know kuti shuwa here kana vachidema kwai vaenda kuindonesia saka vakwira havo ndege vainda guys saka chikuru kuinda guys chikuru kuinda nendege guys vabvudza kukani chikuru kuinda guys chikuru kukwira ndege chikuru kukwira ndege chete woinda ndo chikuru regai tipinde munyaya yedu yanhasi era ndisiye zvangu ini tipinde munyaya yedu yanhasi ndifonere zvangu kola munondiuraya nokuseka ndiregai hello kola, how are you? ndiri bokola urisei ndiseke sora haku pane nyaya yanga achitaurika yanga achisekesa tasvika tari palive right now tikuda kuti ufambe nenyaya yako uchiudza vanhu nyaya yako yawatiungandire pano. Alright, Sismeli. Ndofuka mchiri kurimember kubva last year gore chitangare last year ndichiuya kuinbox kwenyu ndichikuudzai kuti ndatizwa nemurume wanga ndigara naye titori nevana 2 vahombe. Munhu ndava ne14 years ndichigara naye. Saka munhu wekuti haasi munhu infact munhu asinganyatsi kuda zvekushanda because anoitawo zvokumwa mabhurongo iwaya iye anodhiraivha matraki. Saka pata pandakambokuisirai meseji ndichiti Sismeli ndibatsirewo nokuti handichazi because akangobuda pasina rendi pasina chikafu nevana chichi then kwakuzonzwa kuti angainda kwanasisi vake ndokwaigara nenyaya yekuti zati mazipondobhiriti kumba because anga asingashandi kuchengeta mhuri. Inini wachoni ndiri munhu yowo anongobata mapizidhobhani acho ekungoti ngono mari yechingwa nekungoti vana vakwanise kungodi kungoenda kuchikoro. Saka iye aidhiraivha matraki ozwanira mari yake pamari ndopainetsa because aigona kutouya mari pasina animukona ndotanga kunetsana naye izvo zvokuti pamwe dzimwe ndomufonera ari kubasa ndoti ko wadi nditsvagirawo mari kana kuti ukana ndiwanira chero shoma ndikwanisa kutenga chikafu kunokumba kana gesi kana chii onditi kwereta
ndokwereta mari iyayi paanouya iye atambira achandipi mari kana kutouya asina mari iyayi. Saka nguva nenguva taigara tichitonetsana mumba tasingachanzwanani zvekuti vanhu vazhinji even kunoka ndogara Sisnel ndogara kuSprings zvokutoti vanhu vazhinji vanotondiziva nyaya yangu iyoyo. Tichinetsana kudaro vanhu vaizobva vati kusaidi kwavo mai ava ndo vanotonetsa vanotonetsa murume because iye murume wemunhu wokuti chero izvezvi mukamufonera anogona kutokuudza kuti mukadzi uyu aindinetsa aindiabhuza nenyaya yekuti ndaimubvunza mari yeti inini ndandisingashandi ndiri munhu asingatonyatsi kushanda mabasa kwawo anoonekera. Saka zvadaro paakaenda pachibva ndazomutevera kwana sisi lake. Ndamutevera kwana sisi lake ndichibva ndangotonovakumbira ndikati vedu ndokumbira kuti munhu adzoke because ndakaona futi kuti life yacho yari kukurama nevana iri kutonetsa because ndasingashandi basa rekuneso because mapeace job ndinongowana kana pa1 pa2 weeks kana kusatomawana sometimes. Saka pandamutora ndauya kumba pandakazongoti zizi futi ndakazoita time ndisina kuisira message. Ndiri pandazokuisira futi message because anga atotiza ari kubasa kandisira message akati ndatoenda ndichati zvogara neunondinetsa. Ichimbori nyaya yemari iyoyo Sisnel. Then December manje last year ini handina chandiri kuziva munhu anongondikweretesa mari inini handina chandichiza ndechingozviudza kuti apa takuwirirana paanouya une mari ndopa vanhu mari dzavo. Then December last year ndobva atanga kuita zvekuti anoenda asingadzoki mumba. Saenda angozviudza kuti ase munhu anoita zvokuti akamwa bhurongo anouya achindinetsa achinditira noizi mumba nevana because asingacharari mumba nevana achindinetsa. Saka ndaingomubvunza uripi ototi ndiri kumafriends. Izvo munhu atova negirlfriend mutauni mekuno kuSprings kwandinogara anotogara negirlfriend yacho muzi uru girlfriend yacho. Saka iye paaiuya pacho aingoita sekuti ari kuenda kupi kumafriends. Then akazongoitawo zuva rekuti akazongoenda pakungondisendera message kuti ndaenda handichadi kugara newe. Sisina munhu yakandisiya ndisina kana mari yerendi ndisina kana chikafu iye angatowana bonus kubasa kwake ndisina kana rendi ndisina kana chikafu ndisina kana chii. Vana kuchikoro kwavanodzidza ndakapedzera kubhadhara school fees kare zvokuti mari dzandibva kutosvika kuma50,000 ende iko zvine nyaya yekuti ndine mwana ari kuenda grade 7 kunenge kuchidiwa mari kuchidiwa chichichi. Saka munhu kubva akaenda mutauni matinogara mungori mutauni zvekuti i15 rand kupinda maanogara but inini kubva last year handisati ndambomuona. Haafoni Sisnel haatsvagi munhu haadi ndatoti regai nditange ndakuudza nyaya yake ndozokusendera ichi foto rake because chero neni kuti ndimufonera hazvichaiti because anogara akandibloka. Inini chandanichingoda kwandechekuti achengete vana Sisnel because even pandinogara panapa mastai ndiri kutonetsa naye because handina kana mari yerendi. Mabasa ndazama kutsvaga dzinonguva ndichitodyirwa mari mumagurupu aya anoita Shakira ndigirewo eni t-shirt shamwari ine maoko mapfupi zvandawa nekutsva kuno ndigirewo t-shirt ine maoko mapfupi ndowa nekutsva chandakapfeka ichi endera imbere. Saka izvezvizvi ndanzwawo nokutoti sometimes ndikawana mari vamwewo vanhu vanombondibatsirawo nechikafu vamwewo vanotondibatsira even nerentiwo asi kuti semunhu asiri kushanda Sisnel zvinhu zvakatondiomera zvokuti ndikutosha kuti iye wacho ndomutangira papi ndomubatsira papi because chandandikoda ndechekuti aite achengete vana ende vana sisi vake vakatombotaura naye hama dzake dzikatombotaurawo naye kuti aiwa isusu orit zvausiri kuda hako mukadzi tichengeta vana because inini pari zvino Sisnel handishandi mabasa ndokushayiwa iko zvine zvinanda kutosvika pakutoti ndakutongoda hangu chero mastay in azvo handisi kumawana murikuona because izvo ndinongogara nevana vangu tiri 3 vanoenda kuchikoro vanobhadhara mafees but handichatobhadhari because kubva zvaenda December iyoyo anongotogara mutauni imomo haafoni haitise haana zvaanoita. Saka inini chandandichitokumbirawo Sisnel ndechekuti ameno kana kune vanhu vanokwanisa kana vane mabasa zvavo ndikwanisa hangu kungoshanda ndikwanise kuwanawo mari yekustoka something kuti ndikwanise kuwana pekutangira nevana kana kuti iye wacho ndototaura kuti hangu kusaidi kwake anobatika sei because kumufonera haandigiriki foni yangu akatoibloka chero kuFacebook akatondibloka. Saka inini ndiri munhu uya futi ane problem yeasthma Sisnel. Last month ndakamboenda kunoshanda kunoko kunoitwa zvemazamazama. Saka ndakamboendawo kumazamazama ikoko kunoshandiwawo ikoko kunoitwa zvegold kuya ibasa rinorema rekuti haritoshandiwi nevanhukadzi asi ndakangotega ndishingirire ndiende. Zvadaro ndaenda kuya paakuda kunoti mari yekuti ndawanawo kunogaisa matombo acho anenge achitsvagwa ikoko ndakabuda nebhaketi ranga ritori ne300 rands chaiyo Sisnel. Saka inini hangu ndandichitongoda kana basa remumba zvaro rekungoti
chero ndikashanda mwedzi mishoma shoma ngoti ndiwane mari yekustoka ndiwane imimi basa muri kuda muSA chete. Pane munhu andiri kuziva ari kuUK ari kuda munhu vanochengeta musha wavo kuZimbabwe. Kuna munhu abereki vakafa anzi imba here, vabereki vakashaya, saka vana vese ari kudiaspora they want munhu anongogara ipapo akachengeta. I think somebody came to me. Manje ni ndachitongoda kuno chimbi kuti iwe ndipe chero imwe sina chimwe chinhu chiri ungatora handina ndakatopfeka icha ndakana brown cut sho ungatora t-shirt yangu yeku trip ye girls trip kuti uyane ndipfeke pala uchiona kuti ndeye ku trip yakamirira kuenda ku trip ku Durban. Hai matikona ndandichiti kuno kusimeli ndanchikudira kuti upenyu hwacho ni huri nani nanangu kuZimbabwe handisingati handitorina pfungwa dzokutoenda because chero inini kutoti ndiende kuZimbabwe kwacho inini vabereki vangu vakafa ende pamba takazongosiyawo nevana vamai vangu pangori padongo mumwe neumwe akazongoenda kwake saka kuno kudokwa ndandichitozama kutoona kuti zvinoita zvinenge zviri nani. But tichida kuti oneura tichatsvaga basa kola but tichida kuonesana semumwe wedu on a serious note chokwadi reality of life chaiyo. You do know South Africa is not your country, right? And you do know what is happening in South Africa presently, right? So ukataura kuti nini andina kana plan dzokuenda kuZimbabwe because kumba kwedu kumusha takatoabandona takatosiya because hapana nechekuita nako. Let's say tsunami yapinda nhasi, you are to be sent kumusha. Unotangira papo, what do you do? Nodi because amuse munyika you can't say kuti ndakatobhesa zvokuchose munhu andifi ndakadzokera kumba nokuti kwakadai unotangira papo unoita sei? Ndizvozvo because mukana ushora kuti vabereki vanga vakatosiya apo pastendi vanga vanayo stendi musha wanga nawo mubva maenda kuSouth Africa mubva maosiya kuti uparare udondere mukati mubva maiginowa izvozvi nezviri kuitika kuSA iko moiginowa motisistoramba tiri kunoko mune mapepa egorero toiti zveshuwa chero ipavapa kuZimbabwe kwacho ndakatotenga stendi ndikatovakati rumzi yemurume yeyi last month akatomboda kunozama kunotengesa akazongorambidzwa nehama dzake zvokutoti pekusvikira hapo paripo asi ngoti nini wacho ndanchingodawo kuti kuzvishandira mundiri kunoko kuri kunzi zvine zvanyanya kunetsa hazvo pekusvikira chaiko izvozvizvo ndinapo ini nichandongototsvaga basi. Right guys, kana pane munhu anozivawo mbere ndimbochinja t-shirt guys. Aiwa zvandawana kuti ndirege zvangu ini Indonesia inopisai. Hai but handina ndikiri manje saka mene kuti wakapashandisa zvamusa sei ndichosekwa nemadhairisi ndikazvirega nhasi handina kana bra because ndingasekwa ndikazvirega nemadhairisi nhasi zamurisingati pashiwai right. Saka muruga saidi rekupira kuSprings. Ndiri kuSprings. Right. Saka stay in chero mukaiwana munokwanisa kuenda henyu vana vosara kumba ndichi. Pamba patinotogara patori safe zvokuti ndinotokwanisa kuinda ndikatonoshanda ngoti ndiwanewo pekutangira nevana because basa ndora ndiro kungoda. Okay. Right. Pane ane basa here guys anoziva kune basa ku SA said kuna matikupi side rona Springs uko Springs Binoni koko kondoma area mamwe chete animaona Springs Binoni ndo kuna Springs Binoni ndo kuma area kumwe chete Boxburg zvichienda zvakanaka Kempton Park wana basa rondi ndinouya weekend zona vana because vana vangu vane 13 yes vane 11 yeah right. Kana pane munhu ane basa guys, if somebody is calling me ndisingazive manje ari kufona ndipa ari kufonera nyaya yebasa here kana kuti ari kufona chi andizivi au richenze batai makadaro. Hello My Chico, it's Liza. Huh? And ndaona namba yenyu pana Sismeli. Okay. Muri kutsvaga munhu anogara kumba kwenyu kuZimbabwe. Kune munhu ari kutsvaga munhu anoda kunogara kumba pavo kuZimbabwe. Ndimi here kana kuti ndeumwe munhu zvandataura. Oh, saka
ndine mwana wa buchi vangu anotsvaka pekugara. Mozouya kuseri po zvoti kumboita nezvenyaya yatiri kuitai. Okay, saka kuseri ndinofona panamba Idzodzi kuWhatsApp. Okay, that's it. I'll Okay, do that. Thank you. Right, vanhu vari kutofonera havo dzemusha wandataura uya anomuona. Right, guys, pane munhu anokwanisa ane nhingikiri anoziva here pane basa. Stay in guys so that we help umwe wedu ushu. Aripo here mumwe munhu ane basa guys so that tibatsire mumwe munhu wedu ari kuziva pari kudiwa munhu webasa. Stay in zvayo handimaona at least anokwanisa stay in. I think ndo inoita musindoda imbomira kusenda message guys, imbomira kusenda message enhingikiri kuti batuda basa uko timbopedza nemukadzi uya aripo guys. Pane munhu anoziva here basa guys, kana aripo anoziva basa kusenda kunona kwaunoziva kudhuze nekukoko kwavaruko kuSprings aripo here basa anozivawo guys remumba. Stay in zvayo. Anoda kutsvaga mari yekuti akashanda ounganidza mari kuti awane kuwana kutengesa something. Saka izvozvi rendi munobhadhara neni aikona. Last month pane imwe friend yangu yakambondibhadharirawo asi ngoti handi munoziva sisimeni kuti vanhu vanopedzera vakutonoita nesituation yemunhu. Yeah, of course. Mabasa mabasa ndokushayiwa saka situation ingoramba ingori panzvimbo imwe chete unobona. Saka izvokuti ndidzokerezve nditsvage munhu anokwanisa kundibhadharirawo kana kuti kukumbirazve. Aiwa chengetai itori right kana uchiza kwairi Windsor vaendeko zvokutoti 3.5 ishoma shamwari arikuda start. Itori right kana uchiza pariri Windsor pavari uko vaendi. Itori right for a start. Vanozotsvaga rimwe vari pane rimwe. At least havakwereti munhu vanokwanisa kubhadhara rendi yavo tengera nawo chikafu. But manje mwana ane 13 years muchi musikana mukomana. Musikana. Eish. Ko mudiki wachana kuri mangani? Ane 11. Saka vanosara vari tu vakadaro kola zvinoibuda here. Anditori nacho isi sisineni because life yatozondirwadza zvokuti handichatozivi ndoita sei. Mana ivava munogona kwana panogona kuzoitika chinhu chiombe chekuti manje munotozozvidemba ende mukatozosungwa kupinda mucheri chai. Vana 13 years kuvakavhurigwa vakapindirwa musipo. Ndo zvacho zvimwe zvandandichitya kuti kusiya vana but ndikuona kuti peo vana ivavo kuti vari kufa nenzara. Kukumbirawo vanhu vanetawo neni handingati havana havachadi because hazvizoona ndizongonzi everyday ndotozikama kunzi vari kukumbira kana kuti chii. Vanhu vanopedzera kutokudhiza nekukudhiza. Mwoyo wangu kutorwadza kuti ndisiye vana but handina choice. Ameno. Hanzi naposhia jo wapi rendi yenyu ichita mari? 1.5 ndobhadhara 1.5. Hanzi 1.5. Pakaipa. Ameno guys, if there are people that wants to help you, varikutoona ameno vari kusenda ma request aba alright. Pane vamwe tivape nikikiri agent yatsvagire basa. Guys, ipapa pana agent here anoziva kune basa. Do we have an agent ari mugroup anoita zvekutsvagira mabasa? Vachazokwanisa here kuenda kuchikoro kana kutoti vazoenda kunoita makosi vasina. So inini kutaura chokwadi denda nga ndiri neivo pangu. Munofara kunzwa yapano kuti network yangu iri kudropa iri todropa zveshuwa. Kana dai vangu ndaenda kumusha gore kana vazofunga kuenda kumusha ndinovabisa nemari yebhasi but basa yangu handina. Kumusha kunorwadza kudzoka ndikunyepa but ndinongonetseka mazuva ekutanga tiri kuisu kumusha. Ndini 1% aifa akati handidzokeri kuZimbabwe but handina kana kumbogara Joni ezvinoenda todzoka kuno kwendi. Zvinhu zviri kutofamba zvinotisiya nei but kunoku kana une chingori chekubata chete unotovata wadya ende unotohasilawo sevamwe uchingonotengesa kuti kunohodha zvinhu kudowntown cheko kuya nazvo mutown unotorwa profit yako 100%. Zvitori nani pane mararamiro ataita kuSouth Africa. Ende iwe kuSouth Africa kunoda vanhu vane mapepa izvozvi. Anenge achida kuemploya unopinda sei kumucomplex macho usina mapepa. Kuzvinhu zvacho zvekutotinetsei handiti. Kana vazoda zvekuenda kumusha ya then we can help you. All right. Thank you very much Kola Maita Basa. Thank you Nekuva advice. Thank you very much. Yeah, pakaipa guys, pakaipa. Kare nakadzokera kumba. Nakadzokera kumusha. And yeah, handisi kuziva guys. Aripo here ane basa guys. Kanzi agent. Aripo here agent. Aniyetsara tinini tine basa. Avana mapepa.
agent antaura kuti inini ndine basa chaicha kuti ngasvota vabhadharira mari yaagent 500 but agent uyu anofanira kupa basa zveshuwa aripo here agent anoti nini basa ndinovapa zveshuwa hatiziva kuti munoda maagent fee yenye ma500 tinokupa 500 yako vatsvagira basa voinda kustay in uriko here kana uriko agent akadaro uya kana uriko agent yonipa mapepa ako ese agent zvese zvaunoita wondipa wonditadza zvese nepicture yako I want to see it kuti ndiwani because pasituation iyi tsvara chokwadi chodenda ndirini now to go kumusha ndonopinda chiningiri ndonopinda ndinochimhanya ndiri pazimbabwe kwanotaura shona kuzimbabwe hauzofendi zvokudaro hauzombofoka shawa chekudya nevana vako never achiti munoziva here kuti vanhu vakaenda south africa imimi destiny dzenyu chitori kuzimbabwe dese kusouth africa kwazama makore zvaramba unogona uchitopfuka uchite pamba kudai souna mari zvinhu zvako zvekufurika kudai watoputisa mari but wagara 15 years uri kusa changa chichibuda pango chimushandira rent chikafu wosvika kusvika utodhura mari wosvika kuti zviri kufamba sei anomaona destiny vakawanda iri kumusha ndototaura chokwadi vakawanda ndakazoona vakaenda kumusha vakatozvodimba kuti nami taitsvagei makore sekusouth africa anomaona saka handizivi hangu ipapo tichitsvaga basa racho because it's like vanhu vatotaura kazi mabasa acho ari kunetsa vanoda mapepa hanzi vanenge vachikubvunza mapepa kana muri mucomplex hautopindi usina mapepa ndo pari kunetsa ipapapa that means whoever tichawana nebasa totoiwana munhu anotya mwari otherwise anogona kutozoita advantage yekuti hauna mapepa otanga kutokupa mari 6 months isina basa ko imbotipa namba dzemurume wako timbofonera murume wako izvozvo handina nhamba dzacho but vana sisi vacho vatori nazo zvokuti hatizi kuti ndenda kuita sei ndombovafonera vandipe keunogozisiyawa sei namba dzavabai vana vako munhu wemukuti sisimete anototaura zvinhu zvinorwadza ndakatoona kuti kuramba futi ndichiramba ndichizostresa nokumutsvaga ndikamufonera andotanga undituka apedza undibhloka vakiti vanitseshonda nezvei vanhu vanongozviitirawo mabhizinesi avo zvimwe zviya zvekungotiwo because vamwe vacho vanotoita zvekutengesa mavhedhi Kempton Park asina kutoraramaka uchinzva munogona kutojoina kutengesawo mavhedhi iwayo mukatorarama ndo zvacho zvandandingoti paseini ndandiitira kuti ndiwanewo mari yekungostoka chete puhai nhamba natiti vacho namutipetiva tifone timbotirana kutaura nemurume achengete vana donhai mupiwe nhamba donhai mupiwe nhamba mudzoke ndiripo pano mukanda pawhatsapp apa timbotaura naye regai timbotukwa nemurume wacho mirai timbotukwa nemurume wacho regai timbotukwa nemurume wacho tione tichifanira kufonera uyu wekuapuwa mari yake ucho anzi ati ndasvika kumba minotonga chifamba kupi tete ndiwe muridzi wevana here tete hasi muridzi wemwana tete havasi varidzi vemwana baba vemwana varipo ko mwana wayo arikumbozvavisa segona vedu pemu fonerai nhamba iyaiyo fonerai nhamba iyaiyo muchikwa chatewepo panapa naye vedu achiuya ataure guys vavekera kuita sizenikai ndinoida kuti isama but manje Poland ndo painosimuka ndo time yedu iya yekubloka minhu iya ndo time yacho iyo iyi Poland inosumuka zvokudaro vasikatitorera matsvaniramuswa nemapirisi zvakaoma naive ndo 10% dai muudzeudzayo 10% adairenikiri guys handiti kuindonesia anti unoenda uchagwa basa here atoida achitosvikawana akambirwa nemurungu haungoindika usina murungu anotanga kutsvagirai basa
wotoenda uchitoenda kuna employer. Saka basa rake ritoriko. Basa rake ritoriko, unotoenda waningirira watotsvagirwa basa. Asati asvika here, wasarasvika mangwana, ari timbocheka kuti wasvika here midway. Arimo muchadenga umu. Arimo muchadenga. Arimo muchadenga ari kutoenda izvozvo. Tambai. Aiwa, vari mudenga. Vari mudenga, aiwa, vachimo mudenga. Vachimo mudenga vari kuinda. Zvodadisa izvi. Zvofadza izvi. Uyu. Achitopusha mapeki ake zvake paairport. Toenda chikomana namukadzi wake. Zvodadisa izvi. Nevedwe kola uya iwe. Right, namba dzemurume dzauya. Right, ndadziona namba. Rega indifone, vanonzi babani. Zita remwana. Vanonzi Baba Colette. Baba Colette. Baba Colette. Alright, rega indivafonera. Right, fonere Baba Colette. Tikweshe zviri pamwe chete. Chikuvafonera. Baba Colette asudayira foni. Baba Colette asudayira foni. Asiri kutonyatsorima. Baba Colette asudayira foni. Ivi guys, munotwadzi kuIndonesia kudiaspora atokwira ndege. Kwese kunokwiriwa ndege kudiaspora guys. Maita sei? Kwese kunokwiriwa ndege guys kudiaspora. Muri kuita sei kwei? Kwese kwavangokwira ndege Ethiopian Airways jet kudiaspora. Ai. Kusarira chando. Baba Colette asudayira foni. Hello. Hello. Hello, how can I help you? Oh, how are you? I'm fine, and you? Good. May I please speak to my brother, your husband? He's not around, I'm sorry. Oh, he's not around. What time is he coming back? I just checked in, it's around 6. Around 6. Okay, probably I might as well speak to you as my brother's new wife. My sister, I'm coming to you in peace. I don't know if you know that your husband has got kids that he left behind. May I please kindly ask you, my sister, to help the kids, if possible? Oh, it's okay. When he comes back to you, talk to you. But as the wife, can you not help? All right? As the wife, can you not help, please? Can you not talk to your husband as well to say, look, there are kids there, whatever that happens, but you know, kids, they don't have to suffer because of whatever that happened between him and the wife. But just to look after the kids, just to buy food for the kids anyway. Okay, I do understand what you're saying, but for the moment, it's not working. Or it's not working? Yeah. Okay. So you're the one that is looking after him, yeah? Yeah, because he's my boyfriend. No, I do know that he's your boyfriend, yeah. I just thought maybe probably I can just, you know, we could just reach out to you as well. How about you? Can you not at least sacrifice to buy some groceries, you know, month end and you send it to the kids? Let me try to call later at around 6.
you'll be around, then you'll talk to them. Okay, I'll try to call later then. Thank you very much. Okay, you're welcome. Okay, bye. Hapana chinobuda apa guys. Hello? Kuno kufamba chisiya phone yako seiko iwe. Kana munoziva kuti zvanga zvichiitika, it was a big dream kwandiri because patient yandinayo kabasa randinaro nderekungofamba kanoda kufamba kane dementia, saka ipapo tichifamba tichirwa at the same time atondirova, so ndandichireceiva macalls akawanda kuzayetu kuti ndivaudze vanhu vake kuti ndo zvaari kuita. Watorovha soka ndokuvara? Watokuvara? Aiwa ngandina hangu akukudira dira mambaba tete. Niwambata maoko. Niwambata maoko. Tiri pa life. But anyway, there's no problem. Avakuziva kwa zvina basa kuti kumba plus kubasa at least kutori naro basa tinanga chitofona patotsvaga basa restay in chairo. Risiri kutowanikwa. Saka utori zvakone basa. Right, vanhu vanga vachiti vari kuda to confirm kuti wapiwa mari wega. Hanzi pamwe ndogona kunyepa. Saka ndatirega itifone muzvinzwire. Alright. Ava ne patient mugwere. Kwa tinarohwa koma tinarohwa chinobvira tinarohwa izvi. Guys. Tinarohwa kuti gwambama keve kukudzivi gwambama kunze fushaka. Vatinyadzisa veduwe. Kubasa kunyadza manesi vanorohwa kurashigwa kunouya uko manesi kurashigwa ndosingambonyadzisi basa iro ndosingambonyadzi kuAfrica kwete kunoku UK izvo hakurohwa vamwe vanotoda nekurohwa every day. Pane mumwe murungu andaiona aimboya basa kwedu kwaane kuti kwinokwenda segoziso zvikaenda akarohwa neinhingikiri neservices ndikati zvikaenda katorohwa ndikasiya basa akarohwa ndikasiya basa. Alright, we were just sorting out that issue up here from okay, Maria, yeah, Beko is fine. I receive, but there's a lot to tell, and it's really a big piece. Okay. But what I see for Jaco. Hapana sokusungisana pamaitireterana pano muchitsimenza kupi hazvina kuzoitika kama zvongosova. Masongosova, yeah, tasosova, it's fine. Tashika pekuti tasova because ndinonda ngara that piece, yangashida piece, so it's fine. Okay. So I think ndizvo zvanga chida kumazvi wakakutoona mari yake ini hanguti ndasara ndakagumbuka ndazotota tanga hashtag justice for Sisimeli because in 10% yangu handakuiwana yebasa ndandichitopenga zvikati mwana hanambondipa kana mari yangu yebasa mufunge 10% zvinditori serious. Ichagouya here mandinyadzisa kuda indi kuti tikutaura kuseri veduve sinaimi ndemwana simwana iwe sikakuti wanyadzisiwa nekuti kuwarohwa kubasa. Shamari, kunguti ndandisi ndokuza sei, andisi ndokuza chiti kudini. Imboya kuno kunyatso kuona, kumboya kuyu, imboenda kufunza, timbobvunza anyone ari kuEurope akuudza kuti hazvinyadzisi manje, ndo basa racho iroro kuno kumanje. Handiti muna nedementia munhu anenge asasazivi zvanenge akangana achazivi zvanenge achiita. Handiona. Kune iwe unotsvaka kudementia, bvunza vanoshanda kumental health. Vanoshanda kumental health kune vanogara njere vaya. Ende unongorohwa zvikapera, umwe akanongedzwa dhodhi chero kati mwana rokunzi bha, dhodhi ungamudi kubasa kubasa. Ukavhonoka izvozvo kubasa izvo tukavanotoranzikwa utori nebasa rakanaka izvo zvitotsvaga kurudi wastay in pana mhomuzi watinawo pana patotsvaga basa restay in zvazvinatomera utori nebasa rakadaro kuita care kuti wana basa recare kuSouth Africa hariwaniki zvokumhanya hariwaniki zvokumhanya iwe vanhu vari kuti kwadzimona muti mwana uyu mbido kukunyana nebasa iri vanhu vari kutoritsvaga basa iri ukanzi nabhalagumenta yekuti tinobayiwa nokurohwa maiguru vaigara vachienda kugwachira chigongo vaida kugwa chinorora chigongo nemaclients kwaenda hausi gogo maiguru nhasanongwa tetendika nokukandigwa kure kunorohwa munhu apa tiwaudzwa wani vanhu vakufonera wani vakufonera katikaida Sisimeli uya kulive vhura ningikiri vakufonera wani ndandichiziva kuti mukundida kulaiva but ine ndachifunga kuti since ndiri ndakufonera tiri kusera kana tiri palive
vamwe vatoti kwai ngatikwidze simanesi timu uzotorogwa sei. Ari kuti haana nguva, ari kuti haana time kubasa vache pane zvavari kuita. Dei anga ambohwa nyaya dzekuno kuti kunochohwiwa munhu sei ambozvihwira. Saka 10% yedu ichauya rini? Ainouya haimboreki. Rini? 10%. Pana vachatogwi mahara my dear. Asa vanakudza kwava mubwezi. Pana ukasendi mari dzako dzikapanduka dzikabuda 10%. Kuna hauna kuzviziva. Kuda it missed you. Kutoda kuziziva ndombokuvhara iwo kasekuvharawo. Aiwa hativharani. Mari yona 10% iyoyoka inotobatsirawo vamwe vanhu. Inobatsira vamwe vanhu. Imani kutoti kusako ndozotisa pakati inotobatsira vamwe vanhu. Kwai nevanhu verenga macomments. Let's read the comments. Alright. 10% tinotoida ufunge ndo basa racho zvezvo zvanoda tipa papa nenyaya yako so nditori kutopasike nekutovenga ndakaenda vheko tatoema ene ndikuda kwenyu then comment section yake imwe inotondibvarura izvozvo so inenge ichitondibvarura ichitondimemhaidza nekuda kwekuti ndinge ichifira imimika justice dzenyu. Mukatarisa vanhu vazhinji vacho vanenge handigwadziwa hangu asi haiwa kugwadziwa handigwadziwi hangu asi 10% iyoyo itori fee ndinotoisa 10% itori fee ndinotoisa 10% it's a fee that I put. Ndizvozvo ndikandinotaura chivo vacho vanhu vanenge vachiita basa rekutuka vanhu mucomment section vanofanira kutotuka vanhu kozi havana chekuzobirwa chacho saka even if vachida kumudefenda havana kungomudefenda it's fine. Aiwa but zvokutukwa nevanhu vedu haisi nyaya iyoyo izvo zvivhundukizva kana shungu nyaya yedu mama before kola enda aiwa kola mari yedu kuya rini 10% yedu kuya rini ukusekerera kunyeperera kuzungaira we want our 10%. Tipe date you and thank you so much Sisimeli for the great job that you've done kuti mari yasiswedu iuye but kudawo 10% yedu. Alright. Aiwa usatoora kola aiwa kola uri sisi wangu iri kuya rini ndise maaccount details angu here kuSouth Africa atodropa no aiwa but inofana mama can you do me a favor kana mari yauya mutiudze because you don't work for up your mari yake and it's not for free. You like you said. This is the problem now with Zimbabwe. You see, this is the problem with Zimbabwe. That's why I am ignoring most of the Mr. Masaraf. You see, you want people to work for you for free. And what you're forgetting is now I don't create an enmity between me and the Veko and the Veko's fans. You know, but you received your money now. Yeah, you have 10% yoy. It's now a problem. Exactly. And no, comment section like if it's for everybody else, my details is those little two simple things that matter. Because now when you're acting I was good kandana if I've got extra money I'll give you. And it's 10%. And to be honest with you, Sisimeli, we don't even need that 10%. It's just an appreciation. It's an appreciation, not for you. It's an appreciation. At least something that yanga yachoenda zvachose. Mari yangu yanga yatorova. Mari yangu at least ndaiwana. Because yanga ichirova ende panga pasina zvangachita. And that appreciation, Mrs. Sisimeli, do you know what? It's not going to you. Muruguisa, it's going out to the community. It's apakati. Ipandingi. You know, and that's it's just those little things that count, guys. And learn to appreciate and just maybe then the kanganisa kutaura ngwana mama vari pano and everything else. Maybe the kanganisa kutaura, but I just feel like kind of what your money is in your account. If it was me, I'll be like, Sisimeli, do you know what? Maria Pinda. Account detail and 10% she didn't say, she just said I'm here to thank you very much because Mariangu yanga ishitorwa zvachose Mariangu makandikavhira Mariangu yawi. Anyways, Sisi, what I can say to you, 10% in you give it to a charity. Mubatsire vanhu kucharity and help somebody else.
Because here we it's not like we're begging for people's money. We don't beg here. We don't do those kind of things. We help, and we help wholeheartedly. So that 10%, Yeah. please give it to somebody. That's what we would obviously kusaka kuno kunancha idi nachipomupa kuti sagara iri pauri pipa admin yekwesei tapa amene kokoko vaone zvokuita but anyway That kana it was. ndaizokwanisa kuiramba ndega basement kuzotaura kuti no bo andoona No, but so mama, 10%. That 10% is not for you. Remember, it's for the diaries to help later on. And hold on everything kola else. Okay. zvino hold on kola zvino tingazotanga nekuti paunouya tanga tibhadhara usati ndafambira nyaya dzako whether yabuda kana kuti haina kubuda mari ini yangu andibhadhara because ndaita basa zvinozobuda here I don't know. And then again, any permit into a caller because I don't right know. hello kola Yala makadiko kutenda. ndiraita mukanjani Andisi kutara kuzvifana ipapo ndaita kurukumbira kana kama chakuchita pagurupe paprayer ndaikumbira kubatsirwa kana okay what's going on ndatoane almost a month andisikuenda basa. mukurwara Ndagumirwa na chiinda wese zvadamsiri pana kutokutana kona. alright ndokufonera nepapa life but sometimes kutsanangura pa life kuri nani because munowana munhu anenge achitoziva panobatsirwa specific problem iyoyo Okay. pano ndipe maproblems ka pano ndipe matambudziko Okay, that's the problem. So musoro pakamara musoro pakatanga kuzwa zvichidza kuti musoro kwakukotiwa kuitira simba Mama, atikunzwa. hanzi hatisikunzwa amene makabata speaker kana chifone nyaya mene akudinzwa yes musoro ndovenyazoranja andoti musoro wanani kutanga kuzwa makumba kupera simba achitaka kutonhora kanga kakapfurikira panzvoti makumbo aya anani musoro nditaka kuvhiringizika so munotombojera sikajere andirasiki kuzvezvo kungoti nongobhurikana mungofira kubhurikana kuti haine zvinonga zvichiti kuhospital ndaenda ndaenda papa ndatomira mazauti ndezvekuti chii zvavaifungidzira hapana kuzviribata kuvaprofita koko ndaenda ezvino zvinobva kumubhukira vari kuti chii kumaprofita kuchipatara vari kungotora zvezvekuti vari ngounokopropafita mapana ndokudzoka uchichekwa bp kunzi zvatiri kufungidzira mabp vashuga kuri kunzi hapana zvezvo saka chingave chii manje asi motongoramba muchizama kufambira panyaya ini ndozogwa pamunoti munotonhora matsoka apa tsoka dzofa kutonhora sei munhu anofamba tsoka dzinotonhora sei munhu achifamba sikuziva izvozvo dzakatonhora kuti no apa dzisa dzinoshanda kapeni kanenge katozituruka ngokuti chero ukazviesera zvorabva serinesoo zvinoita chiri hazvishandi dzozoti kazozvida kana kuti usiku payapaya nzodziya munanzi mune bp hamuna bp ndakachekwa nafaitari akasiyasina kuoneka hei asiyana kuchekwa tisana kuonekwa hope chaiko chaiko andirari mazamiro pandati panoka zvokurara chizoarapapa ndinokana hope ndichinzwa dzungu kwadati musoro midzungu panoti musoro wanyanga dzungu ndinokata musoro pasi uneka kungonechizoeka dzungu rakabva musoro iyi harina kunyara ndinokuta kunyara tudile echiti ndinekwakuda kubhuikanirwaunaa sure hanzi testi maziso as well anozviita hanzi blood vari kuti vakashayiwa shayikwa zvisizvo izvo kuhospital makaenda kuhospital ipi koline nekundofa tiri kucape town right now kune magirasi mapiwa magirasi emaziso ndakatotenga magirasi ndakatenga ndinomaziso akurapa makaimboitwa mri scan pamwe munofa kuti muitwe izvozvo ndongofunga kuti mutange kwaprivate doctor makaenda makangoenda public hospital
vari Cape Town. Oh, okay, akuti akaenda kumadoctors ese guys kwaprivate nekupublic hospital but hapana chiri kubatwa. Kumaziso akatopiwa maglasi, atonetwisa achipfeka maglasi. Hapana. Akatestwa zvese Monica, akatestwa zvese. Hanzi endai kuBelleville. Kuna doctor anoita zvemusoro chete, neurologist. Hanzi mune phone number here. I think ingoti searcha ipa paGoogle kuti neurologist niyemi. Neurologist niyemi, mina ndikunyorera. Searcha paGoogle and then ukasearcha uchidaro ari padhuze newanobuda. Ndiwe musoro, anokutarisa kuscore emara aidze musoro iyi. Obvious, angari private. Mfana yenyu kuita chidzika matichi? Muri kunzwa kunge makawanda. Kunge mune vanhu vakakugarai. Kuti mune chivanhu kola. Mune chivanhu. Hamuna mbozviwa. Chimboendai kwaneurologist iko kwamaudzwa kana mashayiwa akadzoka zvitenda chiti hakuna chaaona modzoka tombotirai kutsvaka vanhu vechivanhu moenda kuchivanhu kwacho nokuti ndokwamuri kuda kuinda sezvo muri kuti muri kuhwa kuti muna naregioni makawanda. Chinda ikoko kwaneurologist iye tsvagai moende ipapo kana mazonzwa kuti ari kutora kuti ndisemutenda hapana modzoka totraya zvimwe. Handitika. Sorry akukona. Zvakaoma. Madhokta zakushayiwa chinhu guys. Saka regai amboita zvekwa zvamataura zvekwa neurologist izvozvo. Tuone kuti neurologist anoti kudini and then totangira ipapo. Regai amboende kotinonzwa zvakaoma. Anzi ndichiwa kunge takawanda. Ndofunga musoro munenge chiita kuti yakatakura vanhu vakawanda. Kunge akatakura masaga so akawanda musoro. Zvakaoma. Hello dear. Hello. Right. Hello. Tafonera panhamba yemurume wenyu. Yadaiwa nemudzimai wacho negirlfriend. Amaizwa nditi? Mamudzwa? Ndiye anotobata foni vhela hatobatiki because ndiye anotoibata foni. Saka hanzi husband yangu haipo. Ndikati saka chega taure neweka. Anenge atoripo asi. Ndikati ko vana. Zvikanzi hasi kushanda munhu ndini kutomuchengeta ini boyfriend yangu. Ndozvaanotoita because vanhu vese vakatomuzama musikana ndiye anotoanza foni yavo baba vandotaura kutoti inini anenge achimuda ngauhiri kuno nokuti ina handina basa naye asi ngoti zvese zvaanenge achitotaura anenge achikutotaura kuti vasabata ivo foni. Musiya musikana uyu. Saka handisati ndakatombomuona because kubva zvavakaendawo last year handina kuzombovatevera because munhu wokuti ndatonetawo nenyaya dzokuti anenge achingotidza achingoita. Saka apa ndotoona kuti musikana iye ndime here muri papicture apo? Tini. Sure mukadzi akaenda kudai ndani muri kutizikwa here murume? Mati? Munhu akanga kudai muri kutizikwa here murume? Anoda kuti ndimushandire zvino ina handisingachazokwanisizve kuti ndishandewo ndichengeta vana naye. Kuye anogoda kushandiswa iye achidriva truck ko yake maranda kuti indepiko? Izvezvi ndofunga kutoshanda anenge asingashandi because munhu anomwa bhurungu. Kasi bhurungu nemi bhurungu rotozobhunya kuti munhu asada kushanda. Zvekutozomuka manje makusena achimukira kubasa ndozvitonyanya kunetsana ndosaka akatondisiya. Kona uri kureva kuti bhurungu uri kureva kuti akatomwa bhurungu anodhakwa zvokutodhakwa kutoita munhu kudaka munhu akamadoro kana kuti munhu akafutambadzi. Iye anototambadze nekumwa bhurungu.
kana asvika akamwa bhurongo mabhotoro acho ebhurongo aimwa mangani uyu anotoita zviya zvekutodududzira yakadaro haiti zvinoita vanhu zvekujaita because akaitanga kudhara zvatori dragi naimi saka anotomwa bhurongo iro rakadaro osvitambanje obva aita hai nokuti bhurongo rere riri 1 chigaba chisina kuti 150 rand here chiri 1 iye anomwa zvingani handitozivi kuti anomwa zvingani because ini chandaizoona chekuti mabhurongo acho unomaona kana mutoileti kana pari paanenge angori around kugona kuona 2 kana 3 then banje dzanenge achiputaputa saka ndinoona kuti akanaka mukadzi wemunoziva zvitombokokuti akatirwa nemurume achitirwa nemurume nai munhu akanaka kudai so munhu webhurongo hakuna izvo zviri paprofile picture sisimeni ndotozoshayiwa basa munhu wandaito advertisirawo kusaluni kwake hamusirimi ita makeup ndini asi kuti ndakaitwa makeup samuri kuti makanakiswa nemakeup apa hapo imakeup mukatondoona zvandiri zvichero vanotiziva kana varipo izvo zvipa vandomwa tokudza kuti mai vavo vangovawo munhu kuti mukuru wenyu munhu sekuti ndikutozama kuti situation yandinayo izvizvo zvichero hembe dzokupfeka even vana chaiko chaiko even dii wacho even bhutsu chaidzo dzinodziya because mazano nenyaya yekuti ndikamboenda mumaphysium ndonobata mvura dzinotonhora ndakutonzwa chibereko nokuti matenesi chaiwo ekupfeka handina vana vangu havana kana bhutsu havana kana hembe havana kana chinhu saka apa pandiri kumbozamawo kuti pamwe kuda ndikamboendawo kana kumasaluni kwevanhu ndichimboitawo kunge ndiri kuadvertisawo because ndambovhurawo peji rokuti ndimbozamawo because pane munhu angandiudza kuti ndinokwanisa kuita mari pata asi ndikutoona kuti zvefacebook zvacho ine situation yandinayo mari yacho hapana haisi kuwanika peji rako rina vanhu vangani rine vanhu vanganiko because last week iyo sisimeni pane munhu akatonditi maikoleta nesituation yamunayo mukambozama-zamawo kufacebook munogona kuita sei kuwana mari saka munhu yaitondiudza achiita sekuti mari yacho inotowanika ipapo handimukuona saka mune mapeji mune vanhu vangani papeji penyu handitonyatsi kuzvitarisa isisimeni mongozotarisa ndinokupai zita munoita nezvei kupeji kwenyu ndokuitawo zvemavhidhiyo handina 2 weeks handisi ndokuitawo zvemavhidhiyo pekutanga ndakambonziwo ukamboita sekuti unoboti kana uchiitawo zvemavhidhiyo uchimboratidzawo zvikumbo vanhu vanouya vachimhanya saka munoratidza makumbuka vanhu vari kuya iri kufamba content so showing guys makumbo katatu nenyaya yekuti ndiri munhuwo kuti munhu atoremekedzeka chero nemunharaunda mandiri ndakabva ndatoreka ndakungoitawo zvemajoks but makumbo anobhadhara akamanje anobhadhara sisimeni asi kuti nyaya iyo yekuti unenge uchinyara usati wakambozviita but vanhu maivo manext wenyu anokupa here mari yekuti mubhadhara renti kana muchitonyara mutombo rine peji yenyu nai vane peji vongovhura havo vovhura huru vakuvhura huru ka1 chete paya mwedzi apa muri kukoleta 3000 US dollars izvozvi chero ndikanzi ndiite yangu ndinotoita because izvo zvekutaura kunoku handina kana muriwo mumba izvozvi saka mukatovhura mutikatofideo kandei munovhura tichisheya muchivhura bhuruga mutovhura ndendotovhura Gola, hamuna kundiseta gola. And I love you. I'm free spirit basement. Free spirit. Tokuna ndotaura ndinofanga sisimeni zvokuti ndikutongokanganisiwa nenyaya situation iyo kuti vana vangu handichambanisi kuvachengeta nenyaya yekuti ndikushayiwa basa ndikushayiwa pekutangira aiwa hata advice nai toda kuhwisisa pinda pataka pane vanhu vakachanga kochiko newe tichida kunyatsoifamba nenyaya nai toda kufamba nenyaya kunyatsohwisisa nditori munhu anditaurisa nditori free ende ndinoda zvekutopenenape ende ndiri munhu anditaura chokwadi sister wants to come in that industry ari kumvuka patibodinomukomensenjenu alright anyway kola sorry aiwa kushama mukazoshami mune vana kola zvinozogara chipo ende futi once mukangozobudisa bhurugwa ka mukangoshama chete
murume uya abva tozowana leverage manje anowana leverage and chero musikana yanga kanoti honda munhu wako things like that handizvo zvinongaita kuti zvikupei mari chete pafacebook apazvinhu zvakawanda zvinogona kupama nazvo but zvokuti muwedzere namba yavanhu vari kushava zvatiri kuona plus imimi magara machitaura kuti mungori womunhuwo henyu kocho kungoro vanhu vari kushava kuri kuda mabhurugwa akanaka kuri kuda mabhurugwa emalesi munawo kona muchinawo kwatakatodambuka kola akatodambuka ari kutodona mazhinji acho nekusirima nekuslima kutoonzwa nezvara chaiko because stress yangu ingori pavana sisime nebasa zvokuti dai ndawana basa murume wacho handitori nabasa naye because aitinetsa nenyaya dzebhuroku ndizvozvo saka hamuna kuita kana chikomba sepava nacho handina kana one sisime makamboona kuti panguva yekuomerwa chero chikomba chacho hauchiwani hakuna noti muroi makadii mai hapana unouchoita sedzimbuya ndakatombozvibvunza mumwe musi ndikati asi ndatova nerimwe zinu tori pandiri nokuti handichatoonekwi chero aiwa haisi nyaya yekuonekwa zvaizvozvo hamusi kuda henyu murume akatouya muri vulnerable anokushandisai futi animaona so right now you need to pick up the pieces muse sort out your life before zvevarume zvesezvo kutotaura zvedu tichiseka hedu kuti tingoseka zvedu but you need to chanaka zvinoda kuti zvinake guys so guys we've got tine ishe umwe wedu panapa guys anoda kumubatsira zvake panguva inoi guys aritotaura kuti chikafu chaicho anoda kumutengera zvake upfu naiwe ndipe 10% yangu naiwe panida munhu ari kuda mari apa naimi justice for my 10% guys naiwe hamuzvioniwo ndokundifa kunge kuchindaka mari dzenyu dzema 10% ndomupowo katsaza unotenga upfu nemafuta 9 otenga neusavi nhasi otodyana neraisi nhasi odya raisi nechicken munhu oramba ne10% yangu iko zvino mari mberi munhu shure naye anoona ndokuna nidhe kuita ma10% uku ari kusprings ndiapa team springs muri kupi team springs thank you Ningikiri, thank you Gracious Rutendo, thank you mfano wangu, thank you uya ku WhatsApp Gracious ndikupe namba yavo uvaisire e-wallet vatenge hufu. Thank you my dear, uya ku WhatsApp ndikupe namba yavo, uya ku WhatsApp ndikupe Ningikiri, ndikupe namba yavo vawane at least vawane kutenga hufu vatsvaga basa, vakatenga hufu mafuta mabasics sugar rice zvingori Ningikiri wo basic vatsvaga basa guys andimaona ndiye ndo vanhu tinenge tichibatsira nema 10% aya zvino mona zvinoitwa nakona kwaipe zita Kelly tezita ngetoita pamuromo sena inazvo izvo anziko zvino 5% deposit and the rest after maybe ndicho zvotanya sure chokwadi ona ipo baba ndipo panenge pachitodiwa kutoti Ningikiri anzi page yako rinonzi chikoni mati anzi page yako rinonzi chi ndakambonyora zita rangu Tracy Busman hanzi rinonzi izita saka harisi page pane munhu anoda kusira mari kutenga chikafu pana pamena ndimbe saka iprofile yako yakangoitwa Ningikiri iprofile yako yakangoitwa Ningikiri ari kutumira hake 200 tutenge hufu aita hake shame azitipei namba namba yacho iyo rati mirandisa pazasi pako apa Melody namba yacho iripo namba yacho that one 65 5127 iyo namba ndakupa iyo namba ndakupa Melody pazasi guys team South Africa anzi I want to give you 10 pounds thank you Haidi wacho manje ndinoda seiko namba ndamira indidzokere pandaisa namba mumbata panamba idzodzo guys mubatei panamba idzi mumusendera ipapo awana kutenga chikafu chevanhu ishi namba yake irapa guys namba yake irapa momubata ipapo andichika team SA
panguva yakadai hazvina basa tine 2 lita yemafuta kana uri kusprings mupe 2 lita iyoyo 1 ane chipaketi chesefuwo mupewo chipaketi chesefu icho chawanekwachirawo vana ane hanzi Smelly, I have cash sent now to you. Huh? To who? Okay, all right. Okay, asenda pane munhu asenda 100 rand hanzi ndikupe ishi unonotora pandikikiri pacash sent ishi pini yacho iri pazasi apo. Thank you my dear, thank you. I put 10 pounds in my PayPal guys. Manje zvobakadzi musaisa kuPayPal. Tora back PayPal. Muisire straight because PayPal inozonetsa kuzomutumira kuAfrica anenge ama charges guys. Kutumira kuAfrica anenge ama charges and stuff like that. Apa inenge 10 pounds. Andona yonosvika kuisi ya 5 pounds. Azvibetseri chini. +27 height watch +27 +27 code. Invest tora back ku PayPal. Itore back. Take it back. Because inosvika pasina chinhu ka PayPal kuzoita kuitumira kuAfrica inosvika pasina chinhu yabatwa haibudi ibvise gatitei kuona kuti opiwa mupei direct yatendo tendatumira. Thank you very much dear, thank you very much hanzi anonzi Tresani Bushuman andi Busubusu Busumani yeah Busumani +27 visa 0 Sara Nyoni ingori +27 hapana +027 +27 chete haidi +27 kola chirega kurelaxa wapimariza wapiwa inotenga chikafu chevana handika and iwewe busy kutsvaga basa handika busy kutsvaga basa asi kana ukaita laki rekuti wawana munhu anokutumira chimari choka inonoudha muri wewoyo usunge utengesi uchimirira kutsvaga basa. Hanzi kola nemukuru hanzi une mukuru here ndine mukuru but tinenge yakatobloka because ndakapedzera kuishandisa kudhara. Hanzi I want to help out to send money to ipapo pari kundinetsa manje chandakandarambira kuti aise kuPayPal akaisa 10 pounds chete unless yatoiswa yakati one day maybe 50 pounds probably she can get something like 45 pounds because 10 pounds yega inotorwa animona pakuzotumira kuAfrica inobatwa. Saka kana mukaita 3-4 vanoda kutumira ma10 then you can put kuPayPal tomusendera because 10 pound inobatwa guys inotogwa toshiya zvataita titaitei. Anoda kutumira kuSA straight unotumira via World Remit or Remitly peni lopanga chiti edmi apa azodiko wawendepi nawe Penelope kana ikaona andovhura musika wake andovhura musika vari kuSprings ikatowanda mari anotowana extra 1000 anonohodha 1000 rohodha muriwo rinohodha ine mere Tracy 1000 rohodha muriwo pa 1000 ipapa akatengesa muriwo kapera anowana 1.5 anowana 1.5 per 1000 awana 1.5 obvisa futi 1000 ohodha futi mwe muriwo owana futi achingodaro anomona anotorarama muriwo unobhadhara uko muriwo unobhadhara ndochokwadi muriwo unobhadhara. Thank you Karen pane mumwe akuisa e-wallet futi ndofunga mari dzotopinda. Thank you guys thank you guys hanzi musazotenga data rekunhingikiri hanzi sending you 20 pounds alright saka chisai kuPayPal saka paita 2 varoda kuisa kuPayPal saka chisai kuPayPal varoda kuisa lese chisai kuPayPal then bo kana maisa kuPayPal yakawanda then it's okay kuti kana ikazitorwa at least anomunona inotogwa shoma pane kuti kana 10 yobva yatorwa pabudi guys atiti kunyeperana totange tikutamba nemunhu atizodi kudaro. I'm here, don't worry. Kana mapedza angu ndozotaura. Okay. Anyways, ngekine dai chaiti kuti ameno tine make ameno zvinombofamba sei zvokuti zvikano tirambidza kuti TPT uyu tipine manhingikiri My details. Nai hatichakwanisi kupina minotanga kuchifambisa sei baba ndikaninyore pazasi pa hanza usende alright mira ndise nikikiri PayPal yacho apa pazasi peniki unofanira kuenda pacomment yomwe munhu wonyora pazasi kuti ipinike otherwise haichapini
hanzi yezi uchiripo ndipo pandototambira panapa Avazoti pano wepano. Iyo guys, mail diary is 15@gmail.com. Maiona ka iyo mail diary is 15@gmail.com. Andika yachaipaka 2 but munongotora 1. Mail diary is 15@gmail.com. Iyo PayPal issue. Moisa kokomera nchono kuti kune yaiswa here. Then iyo uzomutumira kuZimbabwe kwacho. KuSouth Africa kwacho. Hapana yati yaiswa so far. Hakuna taisa so far. Maiona ka PayPal iyo PayPal address issue. Mail diary 15@gmail.com. Iyo maiona ka. Alright, Pam, that's okay, Pam. Serious, you told right. Panoda ndokupa unonyora conversation vento pina because ichi ashita pin. Ashita ite kupina. Meli Dube, iye nakanyora pa. Meli Dube iyo irapo. Iyo Meli Dube. Meli Dube 15@gmail.com. hanzi Anzi sichokola uyu ngabati manyashano kwasamba vanobata munhu kuti vabasa zvebusiness ivo havagoni kuita business ravo vega vanoda kunotsvagana nemasocialites musasiyana nezvokulinka vanhu nemasocialites. Stop linking people with socialites. It will create problems. Ivo vanoziva business vanoda kutoita vanoita mari koko vanhu she knows mukadzi mukuru zvokuvalinka nemasocialites munoda kuvatangira maproblems mangwana siyanai navo. Mumwe nomwe ngaangoita business rake akazvimirira ega. Munhu nemunhu ngaite business rake akazvimirira ega. Siyanai nezvokulinka vanhu nemasocialites please. Anditika zvinoti maproblems mangwana. Ivo vanoziva business avataura kuti vatete vangu vari kurarama nemuriwo vari kuodha mavheji regai vaitewo zvemavheji izvo zvovaite ende vanotoziva kuti ndogona kudai ndikadai. Zvokulinga izvo no. Anoona zvokulinga hazviiti nemasocialites. Zvokulinga nemasocialites it's a no. It's a no. Right. okay ndingataura nyaya yangu yanda kutaura mama Taura. tukaenda kutiktok ngwe Thank you. Ndinoda kubasa yes. Thank you. Pane 10 pounds yaiswa na Munashe. Kuna 10 pounds yaiswa na Munashe. Thank you very much. Pane 10 pounds yaiswa. We've got 10 pounds yaiswa na Munashe. Hello. Let's see. Pane 10 pounds yaiswa na Munashe. but do you know what guys let's go to TikTok. The reason why I'm saying kutiende ku TikTok you know how we're saying usually paisiko mari yakadai paisiko mari yakadai munhu anongokwira upiwa macoins ake and they're able to withdraw them at the same time but they're able to withdraw the money. The problem ndikuenda kubasa manje tokosa zvita mangwana mukutanga basa na 8 o'clock kutanga basa na 8 right paisa vanhu 2 panapa paisa vanhu 2 paisa Munashe na Blessing 20 ne10 30 pounds yatinayo 30 pounds tine 30 pounds paisa vanhu 2 tine 30 pounds tine 30 pounds andina denda chigona kupa access waida kunoita iwo unonzi ndingokupa kutopinda kaunonoita like ukoko isai Shakira ndonopenda Shakira because I think to be honest with you arikubasa job yake. okay guys let's all go ari ku TikTok let's all work together tinokwira tiri 9 base pai asinezve TikTok ayo but we will all earn ku TikTok. Mukaenda paprofile mama mukaenda paprofile pane mukaenda paprofile penyu and if you go I think it's the right hand corner you will see kuti maenda mari pamwe so unze mukandipa madetails ndokubira mari yenyu sokutanga yakandisendera message kanditi kwanzi ndawana 30 something dollars sokutanga yoyo but ndinotogwa sei mari yacho ini ndakangozvisiya musi wechi2 zve paya ndakakona ndikaenda magisa ndakuzoona hangu ndaona mari handizivi kuti ndizozvitora sei. I don't know how to do it. You can put your card details, PayPal, and you get your money. And the good thing about TikTok, withdraw at least $100 a day. Oh.
And it's for everybody. Like, you know how it says in the comment section. No, I don't know. Tichazoita mangwana. All right. That's a TikTok game. Ukuzoita kusebenza kwako senobuda floss. Kwakoti yakanzi chiko sesimeli chiko. 3. Izvo. Sesimeli 3 inobuda. Did you monetize the page? Who? No, you don't have to monetize the page with TikTok. I'm able to withdraw money from TikTok, and I have not monetized it. Okay. Okay. 10 pounds. 10 pounds. Okay. 10 pounds more. So, and they guys, 10 pounds more. I'm Sunday days, I'm Sunday Chowri. I'm Sunday Chowri days, the Sarangwa, and school days, the Sarako, dear. It's okay. 10 pounds more. My game, I don't know, but you are going to go to my game page. No, she can say. No, Mama, let's go. To guys, at least I want to stock, I want to check off in stock. Maria Pio, we wallet today, at least you can buy food. We name looking at calf. Then you went up no water, training. Woenda kunoodha mavheji acho tinoda kublesa mavheji iwayo pamavheji pamaria ichatumirwa iyoyo yataitumira kuafrica kwauri tinoda kuti mwari varopafadze handitika usati wabata kuti uri kunobata and tinoda kuti undipfugame namatremari iyoyo whatever amount it is. God must multiply, must open doors for you, must pave your way. Kana pane minzwa dzakaiswa murodhi yako yauchafamba, kana pane matombo emakangarabwe akaiswa murodhi yako yauchafamba kuti akudisturbe, mwari vasudurudze vabvise rodhi yako ichene, chauchabata nemaoko ako chiropafadzwe. Iwewe you should be blessed going in and blessed going out. You have had enough stress zvakwana, wakatoonda ukachema zvakwana. As we are speaking, as I'm speaking right now, I declare and decree blessings upon your life. I declare and decree kuti chauchatengesa chitengwe, chibatwe neauchionekwe neatanga, zvitengwe zvese. From today onwards, we cancel the stress in your life. We cancel any negative thing. Chisana nemurume uyu, do not look for him. Mwari vakuitira zvakanaka, mwari vazarure zvinhu zvako zvifambe negwara, zviendeke. Chauchatenga ichocho, whether mavheji kana kuti chii, atengwe like nobody's business. Ai ndakambotengesa mavheji inini kona. Kana ndichiudza vanhu vanofunga kuti ndaijoka, uri kunzwa? Kana ndichiudza vanhu ndakatengesa mavheji, ndakaita mari yainetsa nemavheji. Ndikapesa ndakusupply kuna spa, kunana foro mo mavheji ndine chibhaki changu chikosa chaizara kudai kungotengesa ngwe social media yepage ndine page time iyoyo pamwe ngade ndakakumotivatai maona ndaipfeka maworksuit ndopfeka maworksuit ndopfeka ndopinda munhingirikiri mugarden muyami yandichidiriza ndasingarari ndichiedza kusvikira South Africa vanhu vakucomplaina next door. Lucky enough kwandaigara mvura yanga isingabhadharwi. Andiwana vakomla ndichidiridza muriwo everyday, but mwari vanonyadzisa muriwo uyo mazimba angavakuziva kuti tinotenga muriwo. Kune vanondiziva bvunzai vanonyadzondiziva vanoziva kuti mai takatanga kuvaziva nemuriwo, takatanga kuvaziva nemuriwo, ndakusupply mumashops muriwo. Saka ndinodza kuti muriwo unotengwa, my sister, ramba wakadzvanya. Ende mwari God, you said what you declare pasi nekudenga it shall be declared. We have declared tasunga pano pasi nekudenga mwari ngazvisungwe kuti mavheji ngaatengwe ende zviendeke. No more begging. You should not beg. Iwewe uri mwana waMwari, how do you beg? I don't believe kuti mwana waMwari should go begging. Mwana waMwari akangobega. Things should come for you. They should locate you. Iwewe vanhu vanofa kukuloketa kutsvaga wega kuti uri kupi, ndoda kukupa mari yedrink, not to beg. Begging ine chikwana vasingazivi Mwari, vasingazivi baba vedu kuti baba vedu vakaita sei, kuti baba vedu ndevapi. Vanhu vanoziva kuti baba vedu vakaita sei. You don't beg. We do not beg. Yes, we do not beg, because everything belongs to your Father. Therefore, everything belongs to you. Yeah, if you've got faith, if you know what I'm talking about, is not Dr. I think I'm living Gabomira. Yes. So you go out there in the world and possess things of the world. Go and take money. You know, take some vegetarian man. We are about to get money. What start? She read.
Amen. Chinda unoredza. You don't have to come back here next time. Uchiti anyway, ndazodai unofanira kudzoka netestimony. Haufaniri kudzoka uchikumbira pano. This should be the first and last wabatiro. Unofanira kudzoka netestimony. I remember ndakambotengesa macool time. One day, ndikuda kuita madocumentary guys of my journey. Ndikuda kuinspire vana vechidiki kuzvikuru sei vari kuSouth Africa, vari kuti South Africa yaoma. You can still survive. Ndikuda kuitira madocumentary andika ndichiisa kuYouTube. Andika my journey kubva ndichitanga kupinda muessay. Andika how I survived. Andika ndoda kuti munyatsokuona how ndiri munhu asinganyoda kutaura zvimwe life, personal life yake, imwe iyaya yeku, you know, the reason why ndizotaura zvimwe izvizvi because semunhu wepublic figure. Andika lese semunhu wepublic figure munoona zvinoitika guys. You can try to hide your husband andika kusocial media usingamuburitsi, but vanonomutsvaga. They will just go there vonotsvaga kuti ndiani iwe nongochitofora reason nongochitotry kuti I'm protecting hasi munhu social media anoburisa but vanozongobuda animaona because they go and look. So ndiri munhu wemusocial media ndikahurirwa nemurume, if I don't come here and tell you, obviously zvakabatwa neumwe blogger anoti ndakabata news and zvinotoita kunge zvine panchi zvekudaro kana zvotaurika. This is the only reason why ndakasvika pakudzenga kuti you know what, inini chinenge chaitika kwandiri chakafanana naicho chichikunzi kwayo kuhurirwa kana kuti vaonekwa kupi kupi, ndinoichitaura ndega and I will own up to that story. I'm not going to give another blogger andika my views nenyaya yandokwasataura ndega because handisiri ndahura kaini. Saka why should I be mocked and laughed at kuti murume wachazohura? Ndine here ndamutuma kunohura. I will come ndega ndotaura. That's the only reason why ndichitaura nyaya dzangu guys, especially those dzakadai idzi, because ikabatwa neumwe blogger anoti ndakabata juice anoona ndinotaura ndega, but kune personal life yangu inini, life like yandinonifila kuti izva zvinene social media anoona hazvinene social media ndezve kwangu nemhuri yangu. This is not about social media. Handimbofinda kana ndichikudzai, ndinongoya ndichitamba pano anoona nemi tichingoseka tichingotaka tichingotaura nyaya dzekuhurigwa dzechihurei nokuti yes, but zvokuti zvishandika zvangu ndakasitenda zvakadai. So to me I feel like it's too petty guys. I don't know, plus ndongohwa kufila kuti zvinongondirambira anoona zvinongondirambira, saka ndinongozota ndongohwa kungofila kuti zvinongondirambira. So I don't know, but given the chance one day ukati uzviite futi unenge wakunzi vari kuzvaira like you know how people can narrate these things, you can change these things. Ndizvanendisingadi, but ndoda kuita tuma bits and pieces how when I go to South Africa, how I managed to survive in SA. And remember at some point hanzi full details chazi mafuta zake chuya kuseri ndichikupira kuseri ndisakupepa public chuya kuseri ndokukonnecta naye opuwa andika kuti ondipa matezo achindokupa anditi takapapinda guys tatisinawo mapepa achona panguva iyoyo yatakapinda muSA. We didn't have papers. Akuna nanopinda muSouth Africa nepaper guys murikuwa taimanyawo nguva yacho iyoyo anditi ndichida ngoinspire umwe vanhu andika kune avo zvava kuti I'm not ready to go back home like here andika ndoda kugara but I don't know mwacho nestart but tokutangira azivi ini mari kamari ndinako andika you don't need to have 5,000 for you to start a business. You don't need for you to have 2,000 for you to start a business. No, ndichakudzai jeni ndakambotengesa cool time. Kune vanoziva cool time ndiyari anoti cool time ndakambomanya necool time guys. Zvokuti dei anga ari mazuva anhasi dei ndichisekwa zvisingaiti, dei ndichisekwa kunzira kutengesa chii because ndinoona vanhu vanoseka. Mune vanhu vanobuda chitengesa mvura cheko kuri kupisaka kune heat wave vanosekwa. Dei maiziva the secret behind kumvura idzo kana mari yobuda zvine 100% zvinhu zvezvio zvinongoda simba rako. Animona problem us people maZimbabwe tinoseka. We think hustling is all about owning a boutique. We think hustling is all about owning a business, a shop yakamira. You don't know that sometimes you can make even more money than a shop yakamira na boutique because you are not even paying rent. Ukunota hustle rako zoka mumba usiku badala rent. Stock yako yasara uya wesa mumba magona kutoka ndotengesa haunidi rent. Weshop ana need rent, anda badala magetsi, anda badala mvura. Anti mashona. So ukungoda indanotengesa mavheji wayo udzokere testimony pano, bring the testimony here to say paskana ndakamboya pano mukanditaka kanzatu ndikawana 1,000 rangu chaiko ndakaenda kunohodha guys iko zvinondani 5,000 ndakwanisa kudyawo ndakwanisa kudai maita basa munomwa norereni munomwa
Zvekungotopa mapati-pati kana pane zviripo ndinomwa. Alright. Aiwa. Musazomwe mari yevana ndicha. Musazomwe mari yestock. Aiwa, sisime situation yandira haitomboiti izvozvo. Asi ndiri munhu wokuti kana ukanzi kwakati kuri kunzi chakatiwo aiwa ndinongomwawo zvekungotiwa. Handinai koleta ndakakuwo kwavo ndaona tanyeperwa pano. Anyway, zvinoita maindi chekudai so if she lies here vakabatsirwa ndogara ndichikudzai mari idzi tinodzina matraforerisi tinodzina musabvunduke henyu kuti mabva kuwowo andika mukaona zvamakaona remember mira remember guys kuwo kwemunhu hakuna munhu angada kubuda kulacha nhamo yake angada kubuda kuwo achitaridza zvaari kuti ndine nhamo ndiani. It's obvious ndinotofirita mapicture angu ndinotogeza ndopfeka zvandinazvo izvozvo ndoposta kana angu akudhara iwayo ndinotomapfeka mabhunikiri hakuna munhu anoda kubuda chiluka so said on the pictures. So pictures can be deceiving. Musakanganwe, pictures can be deceiving. Makavharwa nevanhu vakawanda pane mapictures but in real life hazvisiri izvo zvazviri andika. So kana akauya takati ndawina tadamatira mari we do it for a reason andika. Akauya hake akati iye agona anyepa kuvanhu inhamo yake yakuzviaplaira oga kochetirikwe isu mari inongoshandwa imwe but iye nhamo yacho yanenge achizvidedzera haachidzokorodzi. Kana sisime ndikuti izvo zvani matotaura nematofonera murume mukanza kuti arugara negirlfriend. Aiwa kushuwa tashiwa. Handina chavari muno Springs kana varipo mucomment vanotokuudzai nyaya iyo hapana siri kuiziva. Plus aiwa people we judge hedu nemapictures. We judge nemapictures. Zvakafanira ipapo andiri kuudzai kuti ayo yekupoda nechichi ishamwari yangu iyo kunibhadharira rentu. Saka aiita photoshoot kusaluni kwake ndichipa ndachotondideedza kuti ndikwanisewo kuisawo paFacebook pamwe ndogona kuwanawo vanenge vachiti vari kuda kuadvertiserwa zvinhu because handichatombozivi kuti ndomboita nezvei mulife. Aiwa hapana chakamboipa my sister. Isusu we just want tutozvona twakatomborarama wakaupenyu. It's okay. Life happens. Life happens. Just go there, sell whatever that you sell. Andichika enda notengana wahodha please titaridzawo stock yaunenge wahodha andichika then tozoona. And to look poor on the nikikiri aiwa izvo hazvibudi kuluka poor pamapictures guys hazviitizvo. But saka nobada usana pamatills ako kuti mari yacho ndoitumira kupi kana usina pekuitumira then ichatsvaga muna kuisa iwa ndopa uzokutransfer. Pane vari kufona. Hello. Ndiri right muri sei? Handisi kuzoitaurisai? Okay, alright. Ndonzi mai Spencer futi zvakare. Ndonzi mai Spencer ndiri kuno zvangu kuUK anditi asi ndinoshanda hangu nemadzimai nevana. Saka pane saka anga ari mudzimai wenyu akamboita reach out kwandiri musunoyo ari kuremegwa chaiko nenyaya yevana. Saka ndobva ndati semunhu anoshanda kudepartment ndokumbira nhamba ndimbotaura nababa kuti pavana apa hapana here chinokwanisa kuti mumbopota muchiita muchibatsirawo because zvasvika pakutomuremera chaiko pavana especially pavana izvozvo pamwe pacho pototi chikafu chacho panenge pastorina chokuti ape vana. Situation iri ndeyekuti vana vanoda kuchengetwa kana munhu uchienda kubasa pana paunoregedza kuchengete vana. Obvious things zvakagara makore sechingoita zvina kutanga kuti ndatanga kuchengeta vana kusachengeta vana zvaizvizvi. So zvaizvozvi zvakatorina basa racho rinoita kuti ndichengeta vana ende ndikaita bhiti sipo rinenge titori Zimbabwe ndane 3 weeks maindadzoka. Okay. So munhu macho munotsvaga basa handisi kuwana zvakatogara connection negirlfriend yangu. So ndiye mandonibatsira here for the meantime handina nzvimbo chandinokonzana kuita. Okay.
Wana zvakatova not kuti handisikuda kuchengeta vana no vana ndagara ndotochengeta ende yakuzviziva kuti vana ndochengeta everything ndengogara ndichiita ende kunyarara kwangu ndakaita ndekusaenda kubasa ndozvinhu zvikusakisa kuti zvinhu zvikadaro not kuti ndikuenda kubasa ndikudya mari olo handisikuda kubhadhara no. Okay. No, ndikupanza. Dai zvaigonaka imimi sezvo swakuudza kurima ndika ina ndipo pakunesana naye zvinhu zvekuiti chichiyo kuti mimi ndonyatsonzwisisa chidhano zvekuitika. Exactly. Ndandichasvika pangu ndibvunze baba Colette kuti chiko chambonyanya kuzosvika pakunetsa munhu amuchadzokera here kumhuri kutosiyana kuti muri kumbotamba zvenyu semunhu wechirume muchadzokera zvenyu. Apa pasina zvokuti chadzokera because zvinhu zvokudhara zvokutoti zvinhu zvanga zvagara ndichizama kunyengerera kuti munhu andinzwisise kuti ndiri munhu wemurume pane ndazama kuuya napo munhu mukadzi unofanira kupembera unokufara nokuti se tenda munhu but ini ndadadiita kune kwari yega chimwe chakashata even ndikatosvika pamati mari yakonotara kuuza kuti varume chaivo chavanzvaka mari achipa mumwe mukadzi wavo mari imi munonge muchingoya panapa nditumari kwakadhakwa chichi like last time ndakatombomba mari yekuti inonobhadhara kuchikoro kwevana like ndikati 8,000 ndikamupawo 5,000 inobhadhara kuchikoro kwevana handina kuita saizvozvo akatise each and everything chandembuza kuti ndinoita soso nemari haaite saizvozvo anoita zvaanoda iye then after uzomubvunza kuti ko baba wazoita sei ndichamwari nemari andakupa andokuza kuti murume habvunzi mwana habvunzi mukadzi wake mari. Okay. Kana topa mukadzi wako zvinoitika kuti uchibvunza but kuti ndizobvunza dara ndichizva unonge waita zvarinda tara utoite unonge usina kuita. So zvinhu zvakagara zvingori zvinhu zvokuti taingonesana every time. Right. Anonwa here mudzimai wenyu kusvika pakuti kwamba chandaiti ndichenda kubasa nditi handazova kubasa mumba chemuchimwe ndikunobvunza ndeumba ndenyesaka handibasa rese anotondikira dhopanzi mona sometimes utozondorara kumafriends tichizama zvinga zvakaitika for like 12 years lechinge zvichishingirira but akatadza kunzwisisa. So ini chimwe chinhu chandokumbirisa kuti like sepapa patazazosvika paina ndipafarire because ini ndagara ndaichengeta vanhu handina pangamboregedza kuchengeta vanhu hazviiti akunyaya kuti handina pakati ungarozvo inokwanisa kuchengeta vanhu ende iye kakana kunonzwa kuti dai kuona pane masisters angu anokuziva kuna kuti anokuziva zvamunomeranga anogona kanongonovasiya vana vachiona kuda hama dzangu kana kunonzi zvamunomera because pandira ndachimwe chinhu chanogona kumuudza because chakungoda imari kuba ndiri kuti tise chengeta vana asi handina mari yacho anoona ndakatobva kumubaba zvakatongooma even iye arozviziva handina kana tiro isingaziva kuzimbabwe ndikuda kukoma kwezvinhu kuti wachiona ndakatopiwa mari yagirlfriend yangu. Alright. Okay. Saka muri anonwa here like mati makambomupa makawana 8,000 mukamupa 5,000 ya anomwa here mari yachoendeswa kupi? Vanomwa like zvandakaita simere muna December ndakamuudza ndakati ona makore ese andionogara uchitengera chivana hembe dzedu samasi it was before 16 mwana muri muna December ndakati hadzisiyeka ndinodomboonokura chizoche choice here yangu ulo ndinotengerawo wana hembe zvakaita sei but handisikuenda nedongo buda nevana vangu tiri 3 ndaiva nditori nemari ndinayo ndasvika kumusuma 18,000 or 17,000 ndikasvika pamba iye vana kuti yakwa kumutenga hembe iyi vanangoverengera 3,000 inini vana vangu ndobvatauda kuenda ndobva notenga vana vangu from down to top everything hembe dzekrismas nechikapu nechichi zvese umba taiva tichiri pamwe chete by that time ndopanda kunzi pamwe no pachatanga kuona kuti munhu ari serious zvati pamwe chete but ndakatokera tafuti imwe biggest problem akatenga akutondizototi akakuudza izvozvo zvokuti murume anotengera vana hembe tiyani varume vanoshira ndozvavanoita ende ini hafanira kuenda kutenga vana vangu hembe ndisipo tofanira kutoenda newe ngati no ini ndongonoinjiwa nevana kuti ndikumboti iwe usarape iwe yako mari yekunotenga hembe dzako ishi nini vangu toenda kwatiri kuenda ndadauza mumvuro breni kuti aona tinoti tive tiri pamwe chete but zvakaramba ndadzoka kubva kuno shopa nevana vangu fandakusisa futi imwe 2,000 ndikati chinotenga muriwo chete ulisimbirowo rite unototi chinyakaribesa 2,000 handi inotenga muriwo chete wese mufiriji haana kuita saizvozvo simira akatora mari hamena kuti yakaita sei 3,000 ndakati anotenga hembe plus 2,000 ndakazomuchira anotenga muriwo haana kuita saizvozvo simira kuvhura firiji mufiriji hamuna cheni kamwana kanga musikana ndikati kuti unabati
ndakapinda pamama mari mufiriji muna chini ko Eh. anoona so ndakuti amanje tikada kutanga kutaura namama vachazo sevachotanga kuti danwezi ungasungiswa no handipotara siti vazoona kuti zvaita mama nditi is fine so zvinhu zvinoita zvagara zvinoto muine munhu esineri ona ende nekuti kuti kuzara kuchengeta vana no saka kubva muchiti imimi baba Kole kubva muchiteka kugara mese ndizvo zvaiita here Tracy? ya ndizvo zvaita panguva vekutongoshingirira kuti handisinawo kana plani nekurwadza kuti ndosiya here vanhu ndozvonge zvangosara zviripo and for example pakashayika mama wangu ideni takapiwa 4,000 basa ari mumba ndo mari ndakapiwa basa ini ndasvika pamanje ndikumuudza kuti mama wachitaka kumusha mari ndapiwa basa re4,000 handi munoziva kuti kumusha kwakamira sei kubva kuno kusaka kuenda kumusha panoda mari apa ndikuri ne4,000 yakandoziva kuti hazviiteka siya 2,000 mana pewe unoenda ne 2,000 unodii kuna mukoma mai wako wewe ne 2,000 iwo musira 2,000 apindi kuenda kuna mumusha kwamai wangu akatondoziva kuti zvakana basa ndiwo mai wako waira watanga kufirwa ndiri pakutochema but munai basi adondera but ndakangoti ndosiyapera pandasiyana nazvo mona but zvinhu zvaunoti zvakaitika before December zvinhu zvandikutaura nezvazvezvi okay so kuti nditi nanzura kuchengeta vana no ndakuda kuchengeta kustere but handina basa racho rinoita kuti ndikwanise kuvapasa okay muri kudriva munodriva matraks ati ndikubatsire kutsvaga basa kumatracking ese imo imukadaro nematogona right tine vamwe vatoziva vane matrack avo timbotaurawo navo paite maspace vatange kutiudzawo mukwanise kuenda kuningira because situation yacho inozosvika pakuona munhu ozoya kwatira tsvaga rubatsiro rwechikafu unenge watonyatsokuona but now kazhinji zvamunongozivawo there is always two sides to the story. The reason why ndaita magatse kuti rega ndifone because ndenda kunzwa iyo side of the story. Remember kuti side tikauya riri one nguva unogona kunzwa zvisizvo ende zvavatotaurawo wagara atozvitaurawo kwandiri kuti vachamhanya kuti inini ndanga ndisiri munhu anoteerera ndanga ndiri munhu ari bed chichi azvitaura musati matouyawo ende mukatozvitaura kuti hateereri ndaipa mari nchidaimba matozvitaurawo mabva matsinzira zvaangagara atotadi atondiudza. No, it's fine. So zvakaona vana manje tingesingachadai kuti tiite nezvazvo pane ishu yedu ndepekuti handipa kuchengeta vana inini kwandine ndikukumbisa kana chikwanisa masisters angu anonge mupake kana zvanya kumuomera ataura kuti variko so iye atotaura kuti kukented back nasisi venyu vari kutenga zvekutototengesa mavheji so tikatoti saka iwowe tikatomuti can you sell mavheji akati yes she wouldn't mind kuti apinde business iroro so zvakawanda kuti anoita business nesu sezvinoita mumagadzira anonyepa atombozvinanza zvinhu zvakawanda zvandakamuitisa munhu ende zvinhu zvakawanda zvandakamuhodhera kuti zvandakamusitokera kuti aite business yekuti unomba something indobasa but haaite andounyepera kwada kutozozvibvunza kuti kokatokasaita sekokora business yanoenda kugona kutengese hembe chichichichi andotanga kutondoudza kutoti unonetsa unotanga kubvunza zvakasati anomona saka zvinhu zvekuti zvinotonetsa and the other thing ndinaenda kutongoda kuti mimi topedze nyaya ndakatenga naye stand kwarari handiti ya ataura makavaka takavaka 2 rooms so ndinofunga kuti inini kana zvichiitandika wozi apa pasina zvokuti chichazowatiri tese nemunhu iye mukunze akwanisa kutengesa stand yachiona entocheya mari iye ita zvanokwanisa kuita nevana nino nechibatsiro vana iye ndei amsure that's the basic thing chinokwanisa kuti for now tiwane mari izvozvozvo chandamboita hanzvadzika chandamboita paataura nyaya yekuti accommodate because honestly speaking I don't want to lie to you hanzvadzi yangu paataura neni handiti nenyaya ndatombomuti my sister South Africa, you see what is going on right now. Handiti hauna mapepa haufungi kuti kuenda kumba kuri nani here unotanga something uri background at least variko vakatopinda blind and the things vazhinji things are working well for them and akati no iye kumba asati avechi ready kuenda asi akataura kuti no tinotori nepatanga takavaka akati pane pana takatovaka nemurume takatenga stand tikatovaka 2 rooms anomaona but panonetsa kuti murume handisi kuziva kuti mamakaisa mazita ese akatodi handisi kuziva so manje mukati atengese naye hanzvadzi pane vana kapa akazonzi abatwa adzingwa adzokera kumba nevana anogara kupi nevana ndonyaya iripo because right now handichakutondisa mugona mozoti South Africa inetsai mabasa as you say
bonzi mimba ndikuchengeta vana ofusha andisinoenda basa racho rinochengeta vana so amtsinga ndinogona kuti tichese tipedze kuti atisapesa awane mari nokuti aite zvakakuita tochengeta vana from day. I think standing satengese kuitira vana standing satengese standing gaisatengese no standing guys saka iko zvinhu zvakuita manje mukadzi wenyu anga akazviregerera stereki imi munaye achiti munoshanda and tinodai tozodai andika mama hamusiri mese zvasiyana ave ega asara nevana zviya zvamuri kuti business haikwanisa kuriita now she is forced to do it because hapasisina zvekujegana ave oga vana vachiti tiri kunzwadzana vanoudza iya hapana kuti ndichienda kunonza dhedhi handi muri kuona saka zvezvo zvokuti ailesa achiti handiiti chipisi rakati achidya mari it comes to an end outcome kuti achitotengesa mavheji acho inetete kutengesa mavheji iwayo that we can help, we don't have a problem kuti awane state kuti anokwanisa kutenga stock yake atengese achengete vana kuitira tiseve stand yevana stand ndeyevana vakanzi vadzingwa nhasi kuSAiko hapana nemapepa vana noda kuchikora chiva chigara kupi ndauda kutoti manje kukomplena kwacho kupere nokuti handiti zvosova vanoinza ndokuita tokuenda kubasa ofwich kumusha chivo chavo mwada kufunda nganokuti timupe nhamba dzebrother yangu iye akatondibvisa pasi possible ndine 3 weeks ndasvika muno South Africa ndousimbagobesa papa so iye kana akuenda kwamuri achiudzaudza vanhu achitaura zvopana vanhu zvise zvekutauri bezvi I'm sure that's the only way yatinogona kuita kuti zviite fast nekuti no I don't think she will come. Let us tirega timubatsire kuti awane kutanga kutengesa something tichataura naye semasisters ake kuti shamwari ndopo saka antiona go out there in the water zvekuita vamwe vakadzi masingle mothers akawanda stereki akasiyiwa nevana go out there and udze kuti you can make it if you want you can make it antiona then imimi henyuchi imimi ndangofara kuti ndikutaura nemunhu ari level yeted animaona ndatonyatsokuona hangu from my own analysis handisi yangu ndatoona hangu kuti mukaenda kubasa hamukanganwi vana izvozvo ndazviona mukaenda kubasa hamukanganwi vana you can think kuti kune vana vangu variko muchitenga chikafu muchiendesa muchidini that's okay tichabatsirana chero kokutsvaga basa rachona rematraki ndokuudzai namba dzenyu ndinadzo then kana ndangonzwa pari kunzi pane vhakandi moita munopushapusha muri pocheri pakanzi mari yacho hainanyanya kuwanda munongopusha mutsvaga kumwe handiti muza basa roda kutsvaga uri pane rimwe anomaona so the same naye anenge achiita zvanenge achiita kuti tichimonitawo tichimubatsira kuona kuti chokwadi zviri kudi zvinhu zvake anochengeta vana vari kudya vavata vadya izvozvi chikafu chanhasi chekuti tivadye izvozvi tatokutumira mari yehuku neusavi nechingwa izvozvi usiku uno ane problem irisimeri ane abuse anondita yekuti anenge achiudza navamwe vanhu vake kuti murume haadi kuti sei kuti achiende mukadzi amene zvanenge achifurirana mona ndinandisitaipe kuti ndinotamba vana ndichipati ikude kuti pamwe pachinoga unongosisina danga tokutangira kuti munhu achiri munhu erandiuroight kana mahamutanesana ukanzosoreka chinzositengera chiti but iyeka haisitedi yachiona dzimwe dzenguva unomuavoidoma nenyaya yesangana pasesari vandarara anoti dodzera magumbezi vekwe wechifunziro kuti wewe unogona kutaurisa serei chienda kounofumzira kuti enda unoda buda muno undori muti konya iperere waratini yachona ipapo ndaenda tobvunza kuti olex baba yaenda kuudza kuti ndamupa kuti inobhadhara school fees chikoro utapudza chikoro chainayo kubvunza vana yakatita problem so zvipo zvimwe zvinhu zvekuti unogusewasungwa muno South Africa nechienda best nekuti inengeita noise munhu achona haakwanisi kudzoreka sori hainzwisisi kanogara zoedzwa mune vana zvekutuka chacho zvakange aituka nezvinonyatsira aitaura nezvisina nebasa rese maona havati kumba machona zviri zvokuchainge ratobvunza ndatova norway girlfriend angu anozvisi girlfriend yenyu makaiita kudhara here kana kuti makatoiita yenyu patanga abuse yese zvese pane pachakatotaka zvisezvo izvizvi pana atozoona kunorevedza nditombotsvaga munhu wangu andokwanisa kunosiyanawo naye bcause izvi zvatoramba enge angogara ingori noise mumba everyday pamberi pevana unomuti usadaro ngazvichipera kana ndiri ndakanyanyisa so but munozoti ukenge uchitodaro mumwe munhu anotopamhidzira futi maiyungu nekuti unonyatsoshayiwa musoro kuti munhu here kana kuti chii chakamugara handinzwisisi okay alright noti iye anga
anoramba achiti ndinonyaisa mubvunzo zvandabvunza kwamuri izvi kuti chii chakambanyanya kunetsa chaiko my sister. Saka iye anochemawo nenyaya yekuti pabhurongo apa pane zvinodhaka apa nepabanja apa ndo paari kuchema napo kuti kuti imi munonyanya kumwa zvibhodhoro izvi nembanje kana madzisvutawo musoro wenyu wobva watenga kuda kuti anoisi. Ndozoti kana munhu uchida kuzwa chikwadi ndegirlfriend yangu pana papa there's nothing like that chakamuona ndichikadaro kana izvo njaso vanongotora vanhu pane chizere zvinhu zvaanenge achiona naura achinona vanhu asina kunazo but inini ukaona chakanaka chandinge chiitira achiona pachikura tinatambira around 2000 ndo zvandinogona ndichitaura kuti mari yandawana ndinotoya nayo mumbauriwo kuti but iye munhu unochiita zvakati zvidai mari yayo iye anoita zvakega zvaasingachada kuti saka imi muri kuti hamumwi brongo kuti haini handikwekoko zvese zvokutaura tombozvizive hamunobvira makarenga kani handitombozvizive zvese. Oh, okay, alright. No, haiwa tiri kuzvinzwa. I think tubvumirana stand musatengese ndevana stand. Then imimi kana mangoitawo rikachinjwe basa. Kana mangoitawo moita kuti vana varangarigwewo and zveni murangarirawo mukadzi worega itiwo ndotibatsirana kusvika papiwo. Right now hatichatogona kutaura because kana musingaendi kubasa kwacho tingati kudi. Hapana. Ini manje chimwe chinhu chakundibhowa ndechekuti masisters angu akatombopona achitaura the same thing yamutaura. Seems like inini toenda kubata. Apa ndakatombowakumbira mari kuti kumboma ndinotoenda kumusha tosakuzowakaramba kutomba so animona. So zviri zvevanaka. I think that is the only solution yandinga towana kuti inokwanisa kuti tiite sei kwanisa kubatsira because hakuna munhu arikungoseka kuti uma anoswera kubasa zvakatondoomera. But zvakaoma munozati hanzvadzi yangu zvakaoma sei kuti nevana two muchingosiyana just like that mufunge mukadzi ngangogadzirisa unhu hwake mugadzisani hanzvadzi. Unotijoka kana 13 years uine munhu zve 13 years uine munhu chigara naye dzinotoijoka munhu watomboshinga watodzidza muzepacho zviripo zvinozvokuti undogusa unototi zvogusa zvapinza panguva yakaoma because ndiri munhu dzimweni dzenguva ndo munhu woshatire anoona zvekuti anenge achiita ikuti like papa zvinhu zvatozotowa wese anoona zvinhu zvatova wese kuyazooti zvichatoite zvakutonyadzirwa nemanesi kuti anzi wachida agara achiziva zvinenge zvichiitika. Alright. Aregedze kuramba achingoudzaudza vanhu kuti achengeta ndochengeta vana ndovachengeta nechiyesi if inini vana asi munombovafonera here vana munombovafonera pa13 years zvese dzakagara naye ndiananga aichengeta vana vachiona now with this 4 months dzakabva iye pari 5 months dzakabva maramba handichachengeta vana manje kuzi basa rakapera sometimes anofona even wangu anoshanda achivaudza kuti munhu anobaba anenge anoita madhiri achizoita sosokuti achiudza kuti nevarungu vachiona anoudza nevarungu anoudza nevarungu mafoni amba dzevarungu vangu anotorogara nawo musatongonisana chichiti anotanga kuti varungu vangu kuti anozodai soka vachibaseoko so munhu uroti akatoneta asina kana kutotanga like izvozvo ndakati chimbomuchengetesa kadramutse mumwe wangu handiti bank kajere chero but nekureva kuti disrespect yachiona nekuona vanenge achiita nevanuka hakune kuva tozofurikidza ende kuzotora vanakaita kuti kadranguta iwe chirikupangu kadrangu endichipokupigira yakaita kuti inois from them bavachana idondozota wana pisi and uzoti chinhu chikaku chese cheo chachibainopisira something because of that nenyaya kati netora kadrangu. Okay. Saka imi vana muri kumbofona here muchitaura navo? Fona ndounyepera fona hasi. Ko vana kutaura nevana venyuka? Fona ndingasina foni zvainini sister Mose. Okay. Ndaitora foni yetuomero rezibalanso ndizodesofona wenayo ngospina kuti ukwanise kuita soso kuchocha masidi inokona nawo mugutsa foni. About utaura nevana munhu unongosingadi kuti sekutaura naye kumufonera papone WhatsApp handina ivo vana kutifona so handina pandokwanisa kuita zvese ndichii kana zvanyanyamuomera kumbosaka kuti haasi munhu wekuti anonzi haasive kune hama dzangu asi zvinzi kuti unoda kana kuudza vamwe vanhu vatorwa inini nehama vana vane hama dzavo dzekutoti tovachengeta vangekwanisa kutotitenga tovachengeta vane vavo
no kuti kuenda kuna nanzva dzakaenda kutaura kwaita na nanzva dzakaenda imi makablokana here kunhikiri kuwhatsapp uko okay muchingotukana because hapana munhu hapana kuti tingadoti tinotaura naye zvazatingatobloka iye kana aina zvaanenge ari kugawa anongotaura nemasista zangu masista zangu kana paine zvinenge ndinazvo Sismeli. Hello. Sismeli, muri kundinzwa? Yes, ndamufondera nemefoni. Yes, your husband is here and he's saying I'm the side of his story. Say zvawambondiudza earlier on kuti iwewe munhu ndo zvaanoita handindaga ndakuudza kuti he's a narcissist munhu uyo anoda kuti ndivengwe nevanhu vese saka anotowana minzi dzekundinyepera zvese zvaari kutaura izvo kunyepa ndinganyepera munhu kuti anomwa brongo here oraiti zvaakaenda akadi kumbotsvaga vana haafoneri vana ndakamuudza ndikati it's fine chero chigara negirlfriend yako chandongoda ndechekuti tiite tinzwanane panyaya dzevana haadi saka akabva andibloka because akaziva kuti ndinenge ndichimuudza nyaya dzevana zvese zvaari kutaura izvo kunyepa ende inini neniwo ndatoti hazvina basa kana asingandida handingamanikidzi munhu kuti andide because munhu anotonetsa iye pachezvake zvemari zvaari kutaura izvo munhu aitonditorera mari even muakaunti muri kuona Sismeli okay mati asize pavana Spencer unoziva kuti ndakakuudza kubva kudhara uchienda kuti ngatingosanganai pavana noti kuti ndinokunetsa kubva zvaainda Sismeli handina kumbomunetsa ndingoda kungoti tibatsirekuchengeta ari kuti handisi kushanda kubva kumusha brongo unonyepa ndimwi zvandibate brongo iyi ndozvaanoita ndachitofunga kuti pamwe ndichawanawo vanhu vachabudikira kuita kuti vataure kuti ndozvaanoita ende hazvisi problem Sismeli even vana chako vanovhunza dhedhi varipi mama tokumbira kuti vana dhedhi umwe musi paakazondibloka ndakanga ndamuisira audio kuti vana vataure naye akandibloka pavana Sismeli ndo pandingoda help kuti at least tiwirirane pavana noti kuti ndinomunetsa kugirlfriend yake aiwa chero neni ndakatozvibvuma kuti haachandidi ndikatoti alright it's fine zvese dai anga ari munhu anotaura chokwadi zvaizonakidza because iko zvinezvi kana achiti handimwi brongo iye achimwa brongo nekuputa mbanje ndinganyepera here vanhu Sismeli ndakuudza kuti ndikaenda kupati ndinomwa ndinomboramba ini handisi chidhakwa pa ndikaenda kumapati ndinomwa handinomboramba pane pandakunyepera here Sismeli aiwa hapana apo even izvozvi ndiri kutoadmita kuti it's fine iye neni hapana patichadzokerana because chero neni ndinotorwadzawo nezvaaindiita iye ari kurwadzawo nezvandaimuita handiti but ndiringoda help pavana nekutaurawo nevana because chero mukadzi waanogara naye ane vana anokwanisa kutaura nevana vake wani zvega ndozvandandichingoda saka pavana ari kutaura kuti pavana ura ingataure panyaya yevana panyaya yababa kolecha taura kuti handisizvo iko zvino zvimunezodiwa adzisati hatisi kushanda kana ndichishanda handitauri naye akandibloka Sismeli ndachingokumbira kuti pavana at least akafona chero rimwe zuva because mwana wangu inini anotoziva kushandisa foni muombe otaura naye foni baba akolecha hanzi vana vanombobvunza dhedhi kwai saka handisi kuti kudingwe musifone kutaura nevana kungofona handina zvandomuita aitombotaura neni tisingamutuki ndisingamuiti chinhu Sismeli because ndakatoona kuti hapana panengamanikidzwa munhu asingandidi vana vega ndo vandiringoti dai angokwanisa kungoti tiwirirane pavana chete mukawana fochero vile mukadzi wenyu munomukumbira handina munofona aripo iyi munokumbira girlfriend yenyu kuti ndokuda kufonera vana kuti anenge aripo iye ndiatofona hapana chakamboipa because vana zvavo Sismeli iko zvinezvi vanotounderstanda kuti dhedhi havapo asi kuti kungofona kungovamhoresa nekungotaura handina mari kana kuti vape 100 rand vawane chekukera kuchikoro ndozvega zvandiri kuda zviri zvekuti kudanana naye ka chero nene handichatodi because ndoziva kuti ndotanga futi kutambura ini Sismeli ndakaita BP pandaigara naye ndaitogara ndiri kuchipatara nenyaya dzeBP saka hapana pandichatombodawo kuti nditi adzoke but ndiri kurwadzirwawo pavana Sismeli pavana chete paanogara padhuze zvokuti unofamba 5 minutes kupinda mutaundi maanogara padhuze paanotogara ndotokadziwa but handina kumboita moyo wekumutevera ari kutaura hanzi imimi munoziva pese pandende kana chinda kubasa ndinochengeta vana vangu hanzi you know that for a fact kana chinda kubasa anombogara akavachengeta paienda kubasa anombogara akavachengeta apa basa rakatozopera
musi unoyu ndo parakapera but kubva zvaainda haana kana kutozombobatika. Vanhu vachisangana naye mutauni baba Koleta kovana modii achingonyepa nyepa ndichavatumira haana mbombira atumira. Ende inini ndo zvandiri kuti Sisimeli muudzeiwo kuti pavana ndo pandiri kuda noti kuti ndoda kudzokerana naye vana chete. Kamera chimbodza baba Koleta machiba baba Koleta kana muchida ndoona kupai phone number dzemurungu wandaishandira paanoziva iye mutaure naye munzwi because ndiye akandifonera achindibvunza kuti ati murume wako anoita zvemadrugs here because ari kukwereta mari kunoku. Saka ndo pandakamuudza ndikatoti aiwa haiti zvemadrugs ndikatoita kuti vadzoserwe kubasa. Sisimeli baba Koleta vakatodzokera kubasa ikoko. Ndamunyengerera murungu iye ndandokumbirawo for the sake yevana usamudzinga basa because vanga vatodzingwa vachinzi vaita madhiri vakaonekwa vane zvigubhu pabasa. Ini ndakatozochema kuti avadzosere pabasa. Ndokubasa kwavakaenda vakatadza kutumira vana. Ndakatozonzwa futi kuti vakadzingwa futi basa racho because munhu wekuti akaenda pabasa anoita madhiri. Muri kuona ini ndosvaka ndiri kuti zvese izvi Sisimeli tingataura tigodi because munhu anondinyepera paanobvunzwa nyaya especially yangu nevana anenge achingoda kuti vanhu vandivenge. Anenge achingotsikirira zvinhu zvokuti vanhu ngavandivenge. Ndosaka nhasi ndambouyawo kwamuri Sisimeli kuti at least vamwe vanhu vekunze vandimiririrewo because hapana pandingambowesta time yangu ndichikumbira wifi kuti bhonisi rake chairo Sisimeli kune vanhu vanomwa bhurongo chaiko vanogona kutokuudzai kuti ibhurongo anomwa bhurongo munhu uyu nekuputa mbanje iko zvine zvaamwi handokunge asi kumwa because haasi kuenda kubasa. But inini magariro andaitoita kuno kundairohwa Sisimeli muri kunzwa aigara achitondirova hama dzangu. Aiwa hama dzacho ndichatokusenderai maaudio avaitomuisira nezuro vachiti taneta newe rega ndigokuisirai Sisimeli rega ndigokuisirai maaudio avaitopopota vana sisi vacho vachiti wazonyanya muri kunzwa vachitomutsiura. Inini pavana ndo pandiri kuda zvekudanana newe chero nene handichatokwanisa handidi Spencer but pavana Mai Koleta baba Koleta mbenge vauya naije kuti anzi mutengese imba iko kuZimbabwe muwapenari ndozvandanditoona benzi mukadzi benzi ndoro Texas stand mine here kana muine one benzi ndoro Texas ndozvandiri kudaro kuti ndo Sisimeli ndakubvuma zvese zvaanenge achitaura because handichazivi kuti ndoita sei. Munotambotaura nyaya yekuti muri South Africa panapa muna kana mapepa motengesa stendi ndasiropiwa mari andika mupa baba Koleta yavo mosara neseneni mosungwa mukaenda kumba munogara. Ndozvandiri kuzama kutaura Sisimeli kuti chero zvaanenge ati anoda kuita Sisimeli anotongoita because handisida kuita noise naye. Chandiri kuda ndechekuti andibatsire kuchengeta vana because tiri kufa nenzara nevana Sisimeli. Mwaza kuti umwe musi ndakatombofunga mweya wakatoshata chaiwo nenyaya yekuti vana ndisina chekuvapa handi munoona vana sisi vake nezuro vakatondisendera paaudio vachitomutsiura machi baba Koleta akatobloka vana sisi vake izvozvi kutaura kunoku. Kumusha kwacho hakuna vanhu ende handisi kuinda nenyaya yekuti uri kugara negirlfriend Spencer. Inini hapana pandichaenda kumusha. Chengeta vana fonera vana zvega vana kwete inini handichatokudi chero nemi handicatombodi kudzokerana newe. Chengeta vana murume anochengeta vana ndozvaakatiza kuno kuSisimeli zvekuchengeta vana izvozvo anti girlfriend yakamugarisa uko achimuitira zvese ndozvaakatiza kuno kuzvevana ivavo ndosaka ari kutenda kumusha. Ini kumusha handisi kuenda Sisimeli ndoda kutoshandira vana vangu naye tichibatsirana paanogara chaipo ndinopaziva zvokuti chero mangwana ndogona kutomuendera but handisi kuda kuita zvese zvekuti kunetsana naye handidi ngangoguma kuchengeta vana Sisimeli. Ndosaka ndiri kudaro kuti ndinouya ka because handi uri kuramba kutaura neni zvakanaka pakuti ndiri kutaura neni zvakanaka ngatikosanga naye pavana ini handikudiwa hundi tete. Mai Koleta baba Koleta vari kuti presently handisi kushanda kana ndichishanda ndinochengeta vana saka vakavaisamisana kuti mutengesa stendi ini ndindachaiwa imi mese muri maforeigners guys munogona kuzviita iko zvino musingafungi zvekumberi kuti ngatitengese tiwane mari zvakatiomera then 3 months down the line umwe wenyu uvatwa moenda kumba kuda kugara modini munhu kana achishanda haachengeti vana Sisimeli haachengeti vana kana achishanda haana kutanga kusashanda izvozvi paitoshanda akasingavachengeti vana haachengeti vana haasi kuchengeta vana Sisimeli akawana basa haachengeti vana ende inini handisi kuenda kumusha ndinonotangira pagota
saka munhu achipora aitarana kune even iwewe Spencer ndozvandikutaura kuti even abuse yawaitonta iwe kundirova nekuita sega handichatodi ndiri kuti ngatisanganei pavana handi vana ndevedu tese tiri tu chero kukanzi but paunoenda kubasa uvachengeti musi hauna kutanga kusaenda kubasa izvozvi pawaitoenda kubasa iko kwawakanodzingwa wanga usingachengeti vana ini chandirongoda kuchengetera vana ukatonichengetera vana handimbokunetsi but ukasanichengetera vana tichatoramba chinetsana kusvika watovachengeta vana vacho because ini ndakutoomerwawo nevana ende ndinavaindisi kwanasisi vako mavakoleta maikoleta vaishanda kupi muchiri kugara mese vaishanda kupi havana kana vakatobvira vashanda ndindaita everything chimbonyarara maikoleta chimbonyarara pamakoleta machibvasa maigara mese makore ese maikoleta apana kwakamboshanda ndimaita everything handi ndizvo right maikoleta ndizvo here titogara babakoleta kuti makore ese amaigara mese apana kwakamboshanda babakoleta ndivaita zvese is it true handina kutombo handina mbobvira ndakashanda because ndaitoti ndikashanda aitondibva maikoleta ndidza kuteerera saka iwewe maikoleta usazonyepa kuti baba vangu vasingakuchengeti because kubva vachimakore ese mira ndikukurazise vataura pano kubva makore ese ndichigara mese vanhu vaina kuprofa ukwapoko vanhu vakati tikumupa mari but mukadzi uyu chimbonyarara maikoleta chimbonyarara vanhu vakatisajeje munhu nenyaya indikanotoratsajeje munhu nenyaya yemapicha nditika ndikatokuti nini lefi yako inotooneka kuti waitombori mudaigara zvakanaka guys taurai chokwadi your picture ratidza waigara zvakanaka iwewe andika mira taure auna kubvira kaenda kubasa waigara zvakanaka andika iwabvuma wegoti auna kubvira kaenda kubasa baba ndo vaita you were looking so well you were looking so beautiful you are beautiful you were looking so well kept andika then it's so wrong kuti uzongoti all of a sudden havana kumbobvira vakachengeta vana isu tiri kutoawaichengetwa come on don't do that ndiri kutaura pavakaenda sisimeni kuti kubva zvavakaenda havana kumbochengeta vana kubva zvavakaenda ndoda kutaura kuti ndinzwikwe sisimeni because ndaneta nekunyeperwa nemunhu wedu mukona kubva zvakaenda ambovachengeta vana hafoni muri kunzwisa sisimeni dai manga mamukurudzirawo kuti at least ngatichiita zvevana noti kuti zvekudana naye kubva zvakaenda anambobvira akachengeta vana manzwisisa sisimeni vakaita nini murume wako muna December muna January muna December last year takatozotamba new year vatoenda vakaenda December last year saka ndo zvandiri kuti kubva ipapo vaishanda but havana kumbochengeta vana but ndichigara navo ndo vaitochengeta vana handina kuzviramba sisimeni zvinhu zvakatotanga December vaenda ndo pavakatadza kuchengeta vana saka ndinoda pamunini wangu ndoda kuti tiite edhisi ndoda kuti tingoonesana handitika so pavaenda apa ndofanidza kuchengeta vana handitika kuti vanyatsozobuda mumba vachiti vari kuenda vakatizei vakati vari kuenda varuchinja vari kunyanya kutiza mumba kwaiti vakatiza kuti inini ndaivaudza kuti kana vakabva kubasa vondipawo mari dzezvikwereti dzavane vandikweretesa nemari dzemarendi iyo futi yavataura yekuti no my sister no it's not making sense ako iwo aritotipa picha yawairarama nemurume uyu andika kuti waigara zvakanaka anditi saka maibhadhara renti here mira maibhadhara renti mune chikwere cherendi aiwa ndati pavaishanda kwavakapedzera kushanda iko kwavakazobuda basa handi ndo kwacho kwandiri kutaura kuti kubva ipapo last year iyoyo handiti vakaenda kubasa uri umwe wangu iwewe uri munin'ina wangu ndovakukuonesa andika mese muri twadi kuzivi andika ona wati kubuda kwavakaita vakatizira kuti last basa irorira vapedzera kubuda iri pavazobuda mumba ravakamuswa andika repesira havana kukwanisa vakabuda chitivi vakanga vachitora mari pavadzingwa tora mari yechikwereti ibhadhara renti hatina mari basa rapera ndichi ukatora renti pawakazenga wakavabvudza mari yerenti iwewe ndopavakabva vatiza vakabva vaenda kunogara kugirlfriend
Come on, I Havana don't think kuti- no. Mira, college. I don't think kuti ndio reason yakabudira. Let's say the truth, my sister. Mamwe Ndozvandikuda kuti- ndasire pesoko. Eh, But she say everything. Andika pokweta mwedzi. Bokuti chikwere chachina mari here ichi zvozvi. Wonokweleta mari. Wochiti vakuti takatira mari pakati. Chizosara mari. Obva utopeka mabhegi awo. Obva unotiza. Sismile, havana My sister. I am not buying this. I mean, no, guys, I'm not buying this. Honestly speaking, pane my issues. Angaripo maiko later. Sometimes uona ka tinoza tinenge tine maissues edu zvinotibatsira handiona kuti tigadzirisewo even unhu wedu kuti ramangwana. And I still believe baba vanokuda, but pane zviripo chete zvinoda kugadziriswa. Iwo kumatauriro ako right now, we don't need to ask you. Tike tunoona kuti tiri kuda murume wako uchiri kutobuda. We don't need to ask you kuti tiri kumuda kana kuti because chati no. Handiona, but tisotaura naye kudai so ini ndiri munhu mukuru. Then so adona pafoni. Then so ona zvandotoona kuti vanhu mutoda kudanana mese muri tu. Handiona, but pane zvinhu masite issues aripo. It's not making sense, guys. It's not making sense kungoti ndanzi wakachara chikwere chichova kana chara chikwere chimwedzi 1 ndatiza kubhadhara. Kufira mabhegi ototiza, guys. Come on, guys. Izvo ndasakatini nangu zvakandowanda handichada ino kana chinge ndangowana pane ndinowana handiregedzi kuchengeta vanangu ende for the meantime kana zvikiye zvinyanya muomera kune hama dzangu akukuziva kutaenda nevanhu ini ndagara ndichizichengetera vanhu chisimeni manzwa so I think ngatingopereba baba. No, I hear you. But baba koleta it's too early. Makaba baba manje it's too early. Ndandiri kukumbirawo angu sasisi venyu uri agadzi yangu. Ndandiri kukumbirawo kuti muri koko kwa muri koko girlfriend koko kutambisa kuwaraidzana kwa muri kuita it's okay. Andika ndimu munoziva chaita kuti munosvika pamasvika. Asi ndaizokumbira kuti muite muchidzora muchidzikisa pfungwa dzenyu. There is still room. Andika there is still room yekuti zvinhu zvinogadzirika. Ndato ini nangu semunhu mukuru dambudziko pane tutu problem kwese kusaidi kwenyu pane problem ndapaona kuna Tracy pane problem ndapaona andika zvinogona kugadziriswa izvi andika kana mazinyatso kufunga zvakanaka kuti vana vangu hatitoda kuti vakure vachiona vamwe vana vaba vakasiyana siyana handidziri nherera imi muripo handimaona because kwamuri kutoza kuti kutamba kwamuri kuita uku muri kutanda muri kuhotera muchambotandara muchandzokera henyu kumba. Matene muto simeli zviripo zvinhu zvinoita kuti vanhu vadzokera ndenzo zvezvakunoita kuti vanosvika izese mapana chinombochinja so panyaya yako ndekuti hapana munhu adaurama achiabhiuswa nomumwe munhu waona mudai kana kuti mumwe munhu unozobvusira azopindana kana nemapurisa nezvisinana basi animaona munhu nomunhu anofana kutongoita zvinhu zvinomuitira dhaiv yake inerukire ende noti kuti bva pani nakaita dhaiv yangu indirerukire kuti nekusada kuchengeta vana no handizoba izvozvo animaona akutoona ndoti uyu munhu wari kwaari am nothing handisi chinhu kwaari ba handina kana chinhu chaanoda kwandiri ndo mararamiro atinenge takuita anzwa nokuti inini kumasista cheko ndaenda naye tichinotaura nyaya kugadziriswa kakawanda zvaitandikira dhorobhanzi ndisina zvakaita kunzwa ndisina kanhu zvanoenda kuita nyaya yekuti ndaita kumusana nomuti orit sorry chinogodha dhora mara kakanza chiti godha dho patika anotoita kuti wese kutionererwa manzwa kuti vari kunze vatozvinzwa kuti chiwatanga mai vaya animal so I don't think kuti pane maissues ekuti tingazodzokera pamaipoita no ini pane nyaya ndikuti vana ndaurasa ende vana ndokanga vana ndivangoenda nditadze kuchengeta zvakaingoite papana indi kuroenda kubasa no inini answer yangu ndaiwana hangu guys ndaiwana inini ndakazvimirira answer yangu hangu ndaiwana ini answer yangu ndaiwana pamubvunzo ndangovhunza wavabvumirira vese vari tu kuti makore ese makamboindawo kana kune any basa makore ese 13 days avanamboshanda baba vavaichengeta ende she's well kept mapicture ukwenda munonyatsoona even vana are well kept kudarika vamwe venyu vachinji vari panapa animaona they are well kept vanavo handiti then paitika idzi 6 months kaidzi i6 months chete boom already avangasingachengeti vanonga come on guys. And this guy is saying, of course, anogona kuva anotori nema-issues akewo murume uyu anotoriwo nema-errors akewo anotori nawo obvious hakuna munhu ari perfect anomaona but as it stands right now kutaura chokwadi guys aiwa tingataura aiwa kana baba ndikiri manje it's hard for me kuti taure nemi because foni yenyu iyi foni iyi hambati hamuna foni inenge ine mukadzi I would have loved to talk to you nemi toga tiri true zvino foni yenyu inenge ine mudzimai kwe zvinosingadi kuti shuru kwene vakadzi.
Zandienda ndizvo so namba dzenyu handisi ndidzodzo. chataura nemi. Yes, muri moga. Yes, mumboonesana. Aiwa mudzimba ndoda kukuudzai kana nesu kudai tachembera muno mudzimba kudai, handimaona zvese zvitakabva neko hanzvadzi yangu, asi hatirase tauro nekufirwa. Handi munoona kazhinji kacho tinotogadziriswa, tinotoudzwa. Handimboona hapana nyaya chaimu, kune maissues, mareal issues mudzimba. Hapana nyaya, hapana nyaya apa chaiyo hapana. Idambudziko randangoona rinogona kugadzirisika chete. Rumashure dzekutoda handisoda kuti tirambe chidzavaneranzo ende pana vatinotaura zvokuti tide kunyengeterana nekuita sese. Ndosaka ndatizotaura nemi tiri 2 izvo zvatiri kutaura zvikawanda kuti tichataura tiri 2 mozotaura nemi tiri 2. Ndokumbira wanzvadzi yangu tiri 2 tionesane. Handipomba kukuputsai handitika if anything munozoti tiri panyaya dzekuti dzinotaurwa nevanhu vogadzisana monzwisana. Exactly. Vakawanda tichitaura navo tichitaura nyaya yedu handisizama kugadzirwa kude vanhu vakawandisa different people, vanhu vakuru vakateterewa. No, sometimes baba koleta hamunide vanhu vemufamily much. Ndopane era ipapo. Sometimes you don't need these people in family because hapana chinobuda. Handimona vanokuzivai. You need the neutral party like inini so. Handimona handikuzivi mese. Ndutitaka kutonzwa handimona tichati one side. Pamauya pato yaimwe side and then somebody unfair tongo point out ipapo. You need somebody who's fair. Come on baba koleta. Manager ingo parani just like that. Tinogadzirisana baba koleta. Tinogadzirisana zvatsi yangu. Garai pamuri koko kumunhu wenyu dana nai. Handika tichita work out my issues and zvimwe zvacho antika zvimwe zvacho nababa kutainzwai munovhara mablessings enyu nezvinhu zvakadai. It's maikoleta hanetsi mukadzi sesu ma nini kuti mwari anotida zingatoita okay. Handina kana chandakatadzira munhu kana one handina kana ende zvinhu zvangu noti kuti ndinoblema kuti I'm 100% okay because God is always with me all the time. Handina munhu andotadzira ende ndakatotadzira munhu uri kuti sorry shamani because ndinotozoti aiwa ndabowa munhu ona but kwete zvokuti tinotaura nemunhu tichidzokera muchite zvaaite izvozvo. Aiwa kutaura kuti muchiri kufara dzadzi yangu tisizi ruchiri rudo handichitaura hangu nechirungu kozi yaipasite ruchiri rudo runyuwani hanzvadzi ruchiri rudo runyuwani. I know chinyuwani mochizivawo wani kuti chinodii. Hatisi ipapo ndati we are not going, hatisi kuenda kuruti iyoyo, hatinotaura nezvaizvozvo because tinozivawo kuti makazosvikawo ikoko sei sekutaura kwamaita, but ini ndichiri kungoti utarisiro zvayo ichipo nekuti kumba ndokukuru. Izvi ndezvokutamba zvichidarika tise varume vakapfuura neko vese vedu vose vakapfuurawo noko vachitomboti hatidzoki hatiuyiko hatidzoki asaiwa handizvo vanozongodzoka. Kune zvinozongoitika ikokoko but musabhene mabridges manje. Ora it's okay chirega ndidzime ndikudropa hanzvadzi yangu namba yangu vaanayo mondibata. Alright hanzvadzi yangu bless you. Right. Ndakadonedza guys nyangwe ndanga ndatina 5 guys idzi dzava 6 ndofanira kubasa guys ndakutonogesa izvozvi ndakutonogesa antika saka nyaya maiwa maikoleta urumwe wedu iwewe. Ini kana ndagona kungopika 2 minutes zvandapika maikoleta urumwe hope iripo nemurume wako maikoleta. You just need pane panoda kugadziswa bichana maikoleta pane panoda kugadziswa bichana my sister ende isusu tiri vamwe vako watouya pano uchadzoka pano handichiona so regai ndimboenda kubasa maikoleta vakagara life yakanaka sterek kumashure kwesoko so she couldn't adapt to the change of life pakapera basa remurume hanimaona she couldn't adjust tiri kuvaisira runotiyana kuti vakwanise kunohodha vatengesi she couldn't adjust ipapa ndo pakatanga maproblems apa hanimaona life yavo yanga iri life yakanaka kumashure uko. Now when things changed moziva munhu angajara tara chokwadi guys hanzi musaenda naita ndo you okay hanimona saka nyaya iyi tochisiya iri yenyu kudai antika tochisiya iri yenyu kudai inini panochinja life guys kana mbojara kugara certain life kuzoichinja kwayo kudai ino panotinetsei handimaona panonetsa kana mupa foundation dzinenge dzagara dzirimo handimaona dzinenge dzagara dziripo so chiripo chaicho guys no chirega ichikosodzoka Tracy tichineyo mwe wangu handisi kukwiza vanhu guys tozokwidza namangwana
tozokwidza namangwana antika tichavakwidza mangwana anditika ndichavakwidza mangwana ndichakwidzai mangwana but nyaya haida kupera at least we go to the other side ravabakoleta inini chetaura navo tutu handi mumaikoleta namurume wavo ndochokwadi iye vavakoleta namukadzi wake ndochokwadi kana munyatsokuona chaiko chaiko but it's too early anomuona tivaka 6 months chete guys trust me tobatana mangwana guys gaindikazi ndile kubasa god bless you I love you guys tobatana mangwana